Nevazukuru, Nevazukuru. Nevazukuru. Ladies Karabi, welcome, welcome, welcome. Yes, Benny mzukuru wangu. Waswera sei, zuri kudi vazukuru. Zviri kufamba here maswera sei kwamuri kwese, zviri kufamba zvakanaka. Hello, Charismandi TV. Nigel, zviri kudi mzukuru wangu. Right. Murunatsondinzwa here zvanaka? Runatsonzwika zvanaka here uko? Runzwika zvakanaka here? Esi tendai, esi tindochengeta, zviri kudii mzukuru? Kuri sei kuPretoria? Kuri sei kuPretoria? Esi Joyce mzukuru wangu. Right, let's share our link, handiti. Let's share our link kuma social media platforms Hedu. Let's share our link, handiti. All right, thanks very much, Nigel. Tadiwana share, thanks very much. Thank you very much for confirming. Ben TV, you are doing a great job, isn't it? My Saint family, Zurudi. Zurudi Vazukuru. Zurufambere Zaganaka. Zurufambere Beni. Ladies Kara. Charismandi. Guys, let's go and subscribe. Bandit. Panapa tinema YouTubers aripo. Beni TV, I've seen Urgita right. So let's subscribe to Beni TV and Beni TV. Also, Ladies Karabi, let's go and subscribe. Bandit. Let's go and subscribe to Mandi TV, Charismandi TV. She's doing a great job. Very intelligent. And it I don't know if I'm going to add Charismandi kuti timbona mandi kuti arikuzvita sei. And it zviri kudi mzukuru wangu tadiwana she. Joyce, how are you? Thanks very much for coming. Tendai Chengeta, thank you so much for coming. And it thanks vazukuru wangu. Thank you very much. Right, tine nyaya tiri kufamba nayo nhasi, handiti musoro nyaya ndofunga makaona paposta takaisa musoro nyaya unoti iwo. Why is it easy for men to spend much time with their friends? Why is it easy for them kuti anospenda time yakanyandisa nema friends? Asi zvogomuomera kuspenda time neumwe wake nemukadzi wake, kana kuti zvogomunetsa kuti ange ari anospenda time negirlfriend yake, umwe anonetswawo kuspenda time nefiance yake. So this is what we are going to be talking about today, and it. Yeah, I'm going to invite all of you to Udam Studio today, and it. All right, so take the link. There's a link from Sora Apo, and zvamunoita Mandi atenderwe manje pa live streaming yakadai because she's still young. So you will hide. Pekutanga you will bring akawanda, and it. This girl I'm going to be talking with
toda kungomuti timbotaura naye Vazukuru handiti. She's very young. Ndakaona pachannel yawo yakanzi go and check yakanzi Charismandi yandaisa panapa handiti zvakanyorwa panapa. Right, go and check ikoko, go and subscribe. Let's support our young talents. Ngativasupportei handiti. Yeah, let's support them. Zvavari kuita ipapo, go and check. Pane tuvana turi very smart. Right, so Charismandi, can you see the link? Marona link. Marona link. I'm inviting my guests. Let's come to studio. Let's come studio. And titaure pamusoro penyaya, but first I just need to invite Charismandi. And Charismandi, there is the link. Guys, there is our link. Randaisa apo. Link redu ndarisa apa. Right, so you just press pa link iroro, you'll be told what zvinotera. But remember chimbondiudzai guys, chimbondiudzai especially vanhu vechirume ka, chimbondiudzai, why is it zvakaoma kuti uspend time yako une mhuri yako, asi hazviri very easy kuti uende kunospenda time uri kubhawa? Why? Ndo zvatoda kuti mbotaura kuti chii chamunenge muchimbotiza kumba. Zvii zvamunenge muchitiza kumba Vazukuru, zvii zvamunenge muchitiza kumba, ndo zvatinoda kuti tinzwe izvozvo handiti. Ndo zvatinoda kuti tinzwe kuti zvii zviri kunetsa kumba uko. Vari kuita seiko Vazukuru vangu, vari kudii? Vari kuita sei Vazukuru vangu vamuri kutiza vega kumba uko? So ndo zvatoda kuti mutiudze izvozvo kuti ndezvipi zviri kunetsa, ndezvipi zviri kunetsa kudzimba uko. Yes, Lady Skara. All right, I can see you. Mandi, I can see you. Charismandi, I can see you. Mandi ari padhuze here. All right, so just press pakati hide handiti. Just press pakati hide. Totaura na Mandi first, and then tozotaura na we will come back to you handiti. You can see pakati the hide. What's going? All right, it's okay. Okay, ndansina kuona message yamantumira handiti kuti you are walking, you are going home handiti. Okay, so tozotaura kana masvika handiti. All right, okay, let's totaura kana mafree. You just comment kana masvika pamba handiti. Okay. Right. Thanks very much, Lady Skarabi. Thanks very much. So, link ndaisa. Come, let's talk. Come in the studio and let's talk about this issue. We need to fix this issue. Handiti. Yaititaure Vazukuru vangu. Because nyaya iri kutonetsa. Nyaya iri kutonetsa. Satoda igadzirisa nhasi, inofanira kupera nhasi. Because inzwaika, let me tell you, I will be telling you my story. Yes, Messi mzukuru wangu, welcome. Handiti. Inzwaika Vazukuru, mudzimba umu munonetsa. Alright, topic yedu yatinayo kaLady Skara iri kuti zoni, sei zvakaomera vanhurume kuspenda nguva yakawanda vari vega nemashamwari avo. Handiti, bhawa zviri easy kuti abve kubasa akapane kuti aspende more time nemukadzi wake kana kuti aspende more time negirlfriend yake. Why is it so difficult for men
sei zvakavaomera kuspenda time nemadzimai avo. Why? Ndonyaya yatinayo panapa. Pane kumwewo kwandandiriwo kwandakamboishanda nyaya iyoyi, vaitaura vachitiwo vanhurume handiti vanotaura, so vaitaura vachiti zoni kumba uko kune mukadzi anoshungurudza. So instead of me going direct kumba, it's far much better kuti ndimboenda timbonotandara tiri machinda tega, tiri boys, then kumba ndongonozosvika ndadhakwa ndobva ndangosvika ndichirara. Issue here. Yes, pane how are you muzukuru wangu? Nyaya iri panapa ndimi watiri kuda kuti mutiudzana pano kuti why is it easy kuti mimi muspende time muri mega nemafriends enyu than kuti muspende time nemukadzi wako kana negirlfriend kana fiance. SV, welcome guys, welcome. Why is it easy for guys mu spend the time muri kubhora than kuti uende kumba unospenda time, some quality time neumwe wako? Why? All right, it's okay. Kuri se Deben, Susan Smart, how's Deben today? Let's talk, guys. Let's talk. Varuda link ndaisa maronere link. Come studio and sandana guest. Come, let's talk about this issue. Because vakadzi muri kunzi mimi munoshungurudza vazukuru vangu. Hanzi vanenge vachitotizai kuti mimi muri kuvabata nepahuro. Hanzi munovashungurudza vakauya kumba. So better munhu nditongoya ndakadhakwa ka. Ndotongoziva kuti ndiri kungonosvikira kurara. Is it true? Vakadziwo munotiwo kudii? Kana kutoti ivo varume vava ndo vanoita kuti muvashungurudze here ndingati, kana kuti ndo vanoshungurudza vega? Because honestly speaking, these guys, pane umwe munhurume woti kana ari kumba dzine dzakangorwa serious, but ukamuona kunzoko unotoshaya kuti ndiye murume wangu iru, ndiye husband wangu chai. Kufarisa kwaanenge akaita soka, aiwa anenge achinakirwa, anenge achitonakirwa. Hanzi naBen TV hanzi ichokwadi kule vakadzi vacho kuswera naye unenge uri mujeri. Inzwa aizvataurwa nemunhurume hanzi kuswera neweka hanzi pane paritori pama1 rine ritori jeri chairo. Rikatinzwe kuti issue here. One motor. Right, welcome to this Saint TV. Ben, Diane Fano. Yes, mzukuru. As mzukuru, let's talk about this. All right, sorry, ladies Kara. Ipi ino ere. Yo yanda skip ere ladies Kara. Ladies Kara. Saka why anchaiona kuti ndeipi ladies Kara school? Sorry. Right, number dzangu chazoisa apa gara neni mzukuru. Inzwaika, why is it machinda wakana mukamuona ari kubhawa inangu handinwe doro manzo, but ndinombopindawo kuma club machinda mukawaona vari kubhawa wakanakirwa kavanenge vachiita soka kuma clubs. Vanonakirwa zvimwe zvoti dai vainakirwa saizvozvo kana ane mukadzi wake kana kuti ana bhebho wake kana newo unotonzwa kuti yes, eziki
Ziki Media. Welcome, thanks very much. You are my favorite Muzukuru futi anditi. Kurisei kwauri uko. Right, so topic yatinayo kandeye kuti zoni, why is it easy kuti machinda aswere more time, aspende more time ari kubhora kumabhuza than kuti aspende time newe Ziki? Chii chinoitika? Right, hanzi naLady Skara no pane andanyora. Oh, rukuitsvaga handisikuiona, honestly speaking. I'm looking for the comment. Kanoda ameno zvaitika ina wapi? Pane papinda inoi Lady Skara. And then pangozouya inoi. Alright, hanzi naLady Skara, hanzi kontorone vakadzi vanobhowa. Ladies who are boring to spend time with. Vakadzi hanzi nomwe munhukadzi akafanana nemika. Hanzi panitori vakadzi varitoripo futi anotobowa kuspenda time with. Why? Let's talk about this. We are in studio. Come in the studio Vazukuru. Link ndiri kuriisa panapa nditi. Ndiri kuisa link renyu panapa. Yes, Messi. Esi Mavin. Ndiri kuisa link yaititaurirane mustudio. Link renyu ndariisa apa Vazukuru. Yes, Shero. Yes, Majero. Yes, Majero muzukuru wangu. Right, nyaya yatinayo ndeyekuti varume mimi Majero waita bhowa uya ndimiwe bhora iwewe. Ndimiwe bhora ka. Hanzi munospenda more time muri kubhora uko. Muchitiza vakadzi venyu. And it's very easy muchinakirwa. Why? Mune muchitiza yekumba ndozvatoda kuti vakadzi muvaudze nhasi ka. Toda kuti muudze mabhebhe enyu guys ka. Kuti iwewe uri kutiza ABC. So uyai mustudio ndaisa link pasi apo. Come in the studio. Mutiudze kuti ndezvipi zvamune muchitiza kumba uko. Kana kuti zvaunenge uchimunyeperera kuti zvone I'm busy baby, this weekend I'll be very busy. Uchitry kumaavoida. Not kuti you don't love them, you love her very much. But pane karipo kadikidika unenge uchitiza. Ndokatiri kuti zvone ngakataurwe nhasi. Toda ukataura ikapo. So Lady Skara ambotaura kuti kune vakadziwo vanobhowa. So ndozvatoda kuti zvinobhowa zvachona ka. Guys, come let's talk kuti mutiudze kuti ndezvipi zvinobhowa zvachona zvinoitwa neladies. Zvamune muchitira kutiza, not kuti aumude ka. Une uchitomuda munhu wako but izvozvo ndozvaunenge uchitiza, ndozvaunenge uchitotiza izvozvo. Handiti zvaunenge uchitiza kuna bebhi wako. Ndozvatoda kuti tinzwe izvozvo. Yes, Ben TV muzukuru wangu. Kule. Bhuzo kuti. Handiti. Yeah, it's good to have you. Yeah. It's good to have you, Percent TV, handiti. Yeah, sure. Yeah, that's very true. So nyaya iri panapa, imimi muri kutiza imimi. Kule munoona chichinoitika. Handione ndichitondoonesa. Ndinatokuonesa. Yes, Jero. Kudatsira pamba. Yeah. Mukazi all right. Sakuroti hapana pauri kugona. Hapana pano kutonoswera una Majero ava muchitotaura dzebhora mabhuza.
Alright. Saka majero ari kuti kudii manje because iwewe ndotoizwa kuti paside pako apo kamuzukuru wangu ari toripo izvo zvari ari kutoona uri palive. Mushe guys, do you know kuti zoni majero akatointroducewawo kuna anko na madam wake. Thanks very much. Nhasi tiri kuvada mustudio. Right. So nyaya ndiyo iyi. Nyaya iripo ndiri kunzwa feedback. Vamwe muri kunzwa here? Iri kuita bounce back here guys. Ita bounce back. Uri kunzwa bounce back here na mzukuru wangu Fani. Alright, maybe ndikoko chete taura tinzi. Kozi nandisi kwinzi. Alright. Pane zvimwe zvinongoitika kuti muri alright. kudiscussa Alright. Alright. Saka nombodoka samune muchitiza aiwa but wonaika zviri kunetsa ndezvekuti vamwe venyu muri kuzobva kubasa seunobva kubasa kwakoka hausi kunanga kumba uri kubva futi watombopinda nepakabva wake padhuze apa paubva wanosangana nana Fani. So Fani mimi muri kuti chii ndo problem yatiri izvozvo zvisiri kukupa fire yekumhanyira kumba. Ndo zvatokuti ngazvitaurwa kuti chii chiri kuitwa namai ava kumba chakuti you will be trying to avoid. Wotibeta kumbopusha time tichitamba bhora tichitamba snooker. wakasvika pauda zvakati Yes. Saka ndomangoti ndakamboenda Your boy beats. We are pan up. All right. So guys, inini still asandanzwisisa because wonaika vamwe ndo vari kutaura vachiti hanzi kumba uku kune mukadzi ari very rough. Ari rough hospitality yake hanzi kana damuru pakutanga mazuva ekutanga ka hanzi ainge ari munhu aina kids handiti, but as time goes on hospitality yake inongodhaka. Munhu haachaite sezvaaita pakutanga. Hanzi wakuti ukamudza kuti shamwarika chimboitawo seka baby zvikangu kekare akutotanga kutoita rough mamudzu Inzai kule. yes. Unogona kutosvika malove words ndo atinoda kunzwa kuti malove words unenge uchiti kudii? Sweetie, baby, honey. Batika kutokutia
Unoshonga uri kutotaura statement rekuda kundivhara une nyaya yako. Nenyaya yako. Taura nyaya yako. Hanzi napesa. Saka pakaipa. Inzwaka hana maike oka. Hanzi pamwe pacho TV yepamba inoswera iri Z-World. Apo nochida kuona ubhora. Saka samachinda akutongoti zvakutamba nhasi chele timuka. Ini ndakutombodarika nepaklabhu panenge patine chitandara zvedu. Tobva taspenda 2 hours tione Hedu bhora, then kumba ndozouyawo after 3 hours. Apa munhu anenge abva kubasa na 5 oti 6 obva ati 7 ozouya past 8. Maona anje. Ndakubata hangu foni yangu 0.com hangu marivhazi ebhora. Foni iya yotorwa. Kutaura nemabhebhi pafoni. Inyaya. Saka mbamacho ladies come Sandra and Steve. We are muzvidefend come studio. Akatora foni yakuleka anoibata aibata ka hapana kana message iri kuuya zvinoita kuti musapinda unobva watonzi wataurira nevanhu vako kuti ndogotaura navo ladies musadaro please. Ladies musatidaro. Inzwaika hanzi saka nyaya yeZ-World ndoiri kutizwa nevarume vakawanda. Ndiyo ine yachona because ndiri kuona futi hanzi Manafil Entertainment ari kuti hanzi Z-World kumba hakugarike guys. Hanzi Z-World kumba hakusi kugarika zvekudaro. So inzwaika zviri kutaurwawo Sandra and Steve anditi hanzi communication is key. Pane nyaya inenge iripo iri underlying yaanenge aita murume iye. So ndo yatiri kuti nyaya dzachona ndedzipi, ende imimi semadzimai munenge muchizoadresawo sei nyaya. Hamusi kuzongoitira munhu mamudzi here ekuti hanzi iwe hauzozwa. Inzwaika ini ndaimbonzwa ndainzi iwe hausi kuzwa nyaya yako here, hausi kuzwa zvawaita. Iwe semunhu rume sometimes unenge usingatozive zvachose maona vanjeya waziva zvafana vazukuru vangu so ndopatuzoni lei saizvozvo anditiri panapa vasi kuda futi utaura. Toda kuti vataure kuti problem yavo inenge iri papi ende tozvisolva sei, because the main reason yatiri kuitira live inoika ndeyekuti toda kugadzirisa nyaya idzodzo. Zvabva zvaita ana mamoyo vauya, mamoyo oka muzukuru wangu waswera sei dewa. Uyai mustudio ndaisa link, check pamusoro pemacomment 2 pamusoro, just come mustudio titaure topic yatiri kufamba nayo mamoyo newesera. Welcome. Right, tiri kutaura pamusoro pekuti hanzi nevanhu rume, in fact hanzi why is it easy for men to spend much time vari vega vari kubhawa vachitadza kuuya kumba kwaunenge uri iwewe. So pari kutaurwa nyaya yekuti zona hanzi mune mamudzi video reyamariza remamudzi
rakatobva kusuggestion ndavamana fani vakatotaura kutoti hanzi mune mamudzi. So uyai mustudio mutiudze kuti chii chinenge chinetsa, tigadzirise nyaya yacho nanhasi, and then tobva taitsvaga way forward. Dzimba ndoda kuti munakirwa zukuru, mutsvodane mudzimba umu, aite malavi munhu ati achibva kubasa nyange akanzimira parodhi namazhero anouya ari speed kuita bara kuti shamwari pane kwandiri kumhanyira. So hanzi naCharisma TV hanzi tinenge tichitoziva zviri kuitika, hatingofungire pasina nyaya. We have come studio. Charisma, and I'm sure you are at home now. Come studio, Timbo Tower. So Charisma, she is a YouTuber, isn't it? Let's go and support her. Let's subs. I'm checking Nevazukuru. Let's subscribe. I'm checking. Let's support my YouTubers. Until now, Ben also is a YouTuber, and it. So, hanzi mune muchitozikanwa nyaya yenyu, but muri kuudzwa here nyaya yacho naifani. Right, hanzi nemuzukuru wangu, just a moment. Nyaya iri panapa ndeyekuti varume zviri kuita nyore kuti ati achibva kubasa ange ari anonanga kubhawa kunospenda time nemabhururu than kuti aspende time newe mukadzi wake waakabvisira mari, waakatorora, waakaudza ega kuti ndinokuda. Chii chiri kuitika? Right. Charisma, welcome Zukuru. Welcome. Yes. All right. Chinenge chiitika. Aiwa, like okay. Yeah. All right. So paneka 60 cents mrunza ere zvotaurwa naCharisma hanzi pane kamwe ka cents kechi 6. Amino isusu varume tinapo here kana kuti takatotoka. So hanzi instinct dzake manje dzine chitomudza kuti mufesi uyu wauri kuona pane zvaari kuita zvausiri kuziva. So hanzi Charisma manje ikako manje ndo kanongozongomupa kuti ange ari anoipa mamudzi. So what are you saying? Why is it sezvakaoma kuti ungoudza munhu kuti shamwarika iweweka kana kuti wobhoto sindakwenda but inzwa kamuzukuru ameno fani uri kuzoona sei vana fani vari kuti chingondiudza kuti zoni problem shamwari iwewe kana kuti inyaya yekuti mune musina proof varume munogona manyoni uya mustudio. So All right, fine. What do you say? Wainzwa hanzi wewe ndo basa rako rekuongorora umwe wako kuti mudhi yake yakamira sei. Inzai ndaongorora kakunda kuti wangu
Avatauri vakadzi. You go deep. Oh, no, very romantic. What about moon? Saka mapesa ari kungoita chirough ride zvokungoti iwo wakatoita mudu anobva tokuratidza iri wese kudarika iyoyo yaunenge wakaita. Shame. So all right. So all right. And mune tuma device ipapo here. Amanda ari kushandisa imwe phone padhuze. I think all right, it's okay. Asi muri kuita ma exercise here mupaki umo pa German pa maJerman. Mutsano aripo here ipapo because ndo vamwe vatiri kuzo kuzoda saka zvakarongeka. Saka mukwasha wangu anogona because kana unototorwa yeah. All right. Hanzi ndrutsaka. All right. Ana tenda hanzi apana mukadzi anongoita mamudzi pasina nyaya. But nyaya havadi kutaura. Zvatorwa na alright, comment peo makomenti. So kuma comments ga ora makomenti mazhinji vanhu vari kungoti foni yako charisma ndinenge kuita chi irikuita maungira, right? So hanzi vakadzi vane kamwe ka 60 cent kamwe, isusu tine 5 cents, ivo vane kechi 6 inini manje isusu inini matauro angu mafungiro angu ndengoti kungofungidzira. Munhu anenge asina chokwadi chaicho anenge achingofungidzira kuti mufesi uyu ane dzari kutsikisa, but anenge asina chokwadi. Mataura shuwa ipapo saka uya mustudio Vazukuru, Rumbi Moyo, come. Uya mustudio mutiudze ladies kuti zvii zvinenge zvichitora nzvimbo nemi. What will be happening? Link ndiri kuisa panapa. Handiti link renyu iro. Right, so just go and press pa link apo Vazukuru wangu. Handiti just go and press pa link. So tiri kuti kudiko, tiri kuti vakadzika vanenge vasina proof. Sometimes anenge angofungira, because inzwa wakazwa ndakambodzwa fani, ndakambodzwa neumwe muzukuru wangu zvikanzi ndinenge ndamubata pabonde. Because hanzi pabonde paipaika munhu anenge achitozwa munhu wacho toti nhasi pane kwamborohwa poto. Kune kwawadarika nako. So kana iwe wamborohwa poto kumweka, mukadzi akangozviziva chete, hama hwana anogona kubva atanga. Nyaya yachona kuti akuudze
anenge achitoshaura tokudza sei kuti baba mwana kune galari ramakambovhura imimi risiri repanapa pamba. Because do you know kuti zoni mukadzi, these ladies, they know very well. Welcome, Sandra. Hi, Uncle. Hello, how are you? I'm good. Finally. Just for a little bit. Eh? Just for a little bit. My 2 cents. All right. Thanks very much for coming, Andy. Thanks very much for supporting the comment section. I enjoy your videos, Uncle. Thank you very much. Uncle, my 2 cents, they're cooking. You know a card. Yes. Cinema very sensitive being. Okay. Marume, I think something and you don't solve it. Sorry, baby. And it's okay. It's okay. It's good. But you can't keep doing the same thing and bringing flowers every time. Yes. Yeah. Yes. So what we really want is who got this problem in the past. Yes. Because once you solve the problem, you treat you like an egg. Never come from work. Yeah. That's true. So what are you saying? So uruti murikuvarwa nema chocolate nema present. Munhu ari kutoita zvaanoita achiziva kuti munhu wangu ndongonozomutora for shopping. That's the thing. Next time I chat, because every time. Yes. And then when you do that, anything you want. All right. Wakaona. At least I'm so glad because urikutaurwa nemudzimai handiti. So what do I want to say? Ndikuti varume musatembe homwe yenyu because sometimes azvidi homwe yako kuti mukadzi afare. Zvinoda iwewe semunhu. Exactly. Yes. The little things that the ones that really matter. Yes. All right. That's So I don't want to take too much time. All right. Thanks very much. Uncle, yes. I'm a bigger fan. Thank you very much. My comments go on. Bye-bye. Thank you. Much love. Ufarisa mzukuru wangu. Thank you so much. Bye-bye. Okay, bye. Bye. Yes. Mruinzwa nyaya. All right. But inzwa kasensi yataura hanzi unoyoka nazvo zvimaflowers anditi unotenga maroza ako anditi wotenga zvimakadberi zvako zvimachokoleti zvakadaro hameno zvimazita zvazvo anditi asi wapedza kudaroka wobva wachinja usangozoti iwewo coverage yako ndeyekuziva kuti homwe yako iri bo saka nyange ukaita zvaunenge waita unongoziva kuti munhu wangu ndikangosvika pachi ndikasvika padheni ndakabata something nyaya yangu yatopera because munhu ane mafeelings muzukuru wangu munhu anenge andori nemafeelings anenge achitodawo kuti udii
All right. Zvagadzirisika. So ane mafeelings anenge achidawo kuti aonewo kuti zveshe wachinja. Handiti? Change because the sora ibate inini like myself andisati aungane munhu but kana ndazwa nemunhu inini sora handitoidi. Sorry ungonzi sorry handina basa naye haina zvainoita kwandiri. But ndoda munhu anochinja. Ini yangu munhu akasanditi sorry but akangomuka akachinja tangaita zvinhu zviri right. Zvakatondikoshera. Zvine zvitori bhoko kutodarika chi? Zvine zvitori bhoko kutodarika munhu anoswerera kungoti sorry, masori. Inzwa kana ndine muzukuru wangu. Ndine umwe muzukuru wangu aindiudza achiti akachatwa naye. Handiti? Akatosvika pakutonzi muchato chaiwo, muchato wesori. Nekuda kwezvanga zvamboitika. Muchato wekutendwa kunzi iwo wakandiitira zvakati. Zvine zviri right. Yeah. Of course, mazora nokuwa kune sori yaimwe iri kuti get away ndezvako. Zvindibve. Sori kuti zvindibve. Plus kuda kurowa stonyeni futi. Ndoda rowa lula saka ubva hapana pautoti zvinyaya ipere ndipiwe lula. Beta ndingoti sorry ndiwane lula. So ladies come. I'm so happy nema ladies ari kupinda mu studio. Come muzotiudza kuti which is which. Handiti? Link ndaisa kumusoro. You can check for our link and then go munongoenda pa link mobva mano click ipapo. The rest munozviudzwa ipapo kuti zviri kufamba sei. Handiti? The rest unoudzwa kuti zviri kufamba sei. Let me try to put our link again. Right, link redu nderore. We are in studio. All right, handisunzwika here vazukuru. Hanzi na Elstina hanzi handisunzwika. Hanzi na Charlotte Moyo, hanzi na Shai muzukuru wangu. Hanzi varume sekuru havasi kuita mushe total. Hanzi varume hanzi hamusi kuita mushe total. Hanzi total hamusi kuita mushe. So ndopatiri kuti Shai tiudze kuti ndepapi pavari kuita mushe varipo panapa nhasi. Ngativaudzeyi kuti hai mimi. So yataurwa naSandra hanzi naSandi muzukuru wangu. Hanzi varume ari kuti akakoromota. Totanga zvataurwa naKarizmandi. Hanzi naKarizmandi hanzi isusu tine kamwe kasense kechi6 kekuti munhu akaita zvaanenge akoromora tiri kuzvisenza. Ndosaka muri kuti mukauya kumba tinenge takakumirirai nemamudzu. So varume vari kubva vati inini handiuye kumba kwachona. Beta ndinange kupi? Rega ndinange ndinoswera hangu ndine mafesi angu ana Tawani naana John handiti naana Bob. Handiti hanzi beta tinoswera triteg. Zvikanzi naSandra hanzi vamwewo ndo vari kutiwo kana akaziva kuti ane chipaakoromora ari kutenga maflowers netumakeki netumachichi tumapresent twokuvharavhara. But still they are not changing. So come mustudio. Topic yedu yatiri kufamba nayo pazuva ranhasi inoti iyo. Sei zviri easy kuti varume vaspende time vari kuvega kubhora kumabhuzo kana kuti kubhawa kana kuti wherever kumaclub kwavo kwavanoswera vari sevarume nemafriends than kuti aspende more time nemukadzi wake waakazvitsvagira ega akazvitsvitsvira ega. Why is it very difficult kuspenda time nemukadzi wako? Ndo topic yatiri kufamba nayo. I invite you to come mustudio. Link ndariisa pasapa. So root kudii fun. Pazvataurwa. Uri kundinzwa?
Fanny? Fanny? Ndichirunzwika here vazukuru? Edruku waikuli. Oh, ndichirunzwika? Vazukuru, ngataurei kucomment, kuma-comments kana usingakwanisa kupinda mustudio, taura kuma-comments handiti? Ngataura nei vazukuru vasekuru Saint. Tiudzei pfungwa dzenyu kuti zviri kufamba sei murudo. Handiti? Zviri kufamba sei murudo. Namba dzeWhatsApp ndo dzeWhatsApp here, hadzisi dzeWhatsApp. Idzo ndedzekufona. Anenge achida kufona unongoisa kaplus pana 971. Just put kaplus 971 ndo namba dzekufona kune vanenge vachida kufona, makasununguka kufona. Handiti? So what are you muri kuti chiva zukuru? Inzwaika imwe nyaya pamamudzwa. Mamudzi munoziva kuti anoaffecta vana kana vari vanhu vanenge vane vana vere. Mamudzi atinenge tichiita here anokanganisa vana. And munoziva kuti kunetsana kwatinoita tiri mumba sababa namai kangani isusu tiri tuga tiri vanhu vakuru tinogona kucontrola, but zvinokanganisa zvakanyanya kuvana vedu. So what am I saying? Ndiri kuti vazukuruka ngatimirei nyaya iyi yekungoitirana mamudzi. Communication. Let's develop kutauriranawo mumba sababa namai. Because moods haina zvainochinja because inini mafungiro wangu munhu akatoita mamudzuka anenge achitowesena situation. Have you ever discovered kuti munhu anga ari right chaizvo? Munhu anga ari right chaizvo anogona ave iye atova wrong wese. Kutsamwa kubatsiri. Mambo discover. So it's very good kuti zoni kana kune chaunenge wakanganisirwa ipapo ibva wataura baba mwana gemura muri kuita here kuti munononoka kupinda mumba harisi kundibata mushi. And then let him explain himself kuti why is he coming home late. Munozvionawo sei? Taura muzukuru. Ndimi varume vacho. Because ini manje ndikanyararirwa handizozivi manje. Ukanyarara kamuzukuru, ukanyarara munhu, how do you expect kuti munhu azive pane problem? Hapana. Chimwe chinhu, I still remember vanhu kana vachitanga kudanana zvezvo vanenge vari my best of friends. My best of friends. But kana vazororana vanoita gonzo nakatsi chaivo gonzo nakitsi mumba. Because musati zvese muchitotarirana zvese chabohwa umwe anototaura. Alright. Vazowanikwa manje vanozoregera kutaura. Ndopatiri kureva kuti zoni. But zvinenge zvarasikira papi chaizvo. Inini wakadzi. Inyaya inobata kuti mukadzi zvaita achiri muchirikudana namudzimai mawanana hachazivi. Atongowanika pfungwa kuti zvofanira kutongoramba zviripo zvokuita zvamaita. Alright. So inzwa comment yanyorwa naShai. Hanzi mari second issue. Otherwise totenda imimi varume hanzi chi let me regai nditange futi. Hanzi totoda imimi varume attention yenyu yese. You guys, you really assist
accepted kutinyenga. All right. Hanzi mimi makati ndimakavatinyenga me. Next thing makutadza zvinhu zvisingade 5O level. Hi, uncle. Yes, Tindo. Yes. Kondotenda ichengeta wacho. My number one friend. Yeah, I could say uncle. Thanks very much for coming. First time to hear you. Yeah. I'm so happy also. Oh, thanks very much. Can I ask one question in person now? Yes. Are you married or not yet? Not yet. All right, good. Okay. I'm just here for the time. Okay, talk to us. Yeah. Yes. But all right. All right. And at the end of the day, nowadays there's too many. So I just Yes. We can hear you. Yes. Okay. Saka, sometimes you could do corner. All right. Saka, all right. So what do you want to say kunevarume? What do you want to say to these guys vanopfeka mafesi echiganazi kana ari mumba nemunhu wacho? Because these guys communication. Learn to communicate with I believe yes. Ndonya yatambotaura atongonzo popinda mustudio yawe. Oh, kana munhu makakanisa kuita ungati yatori book. Sababa. Ochizira kuna chibaba previous video yangu ita zibaba renyuchi hanzi musaite zibaba renyuchi inzwa zvataurwa naShailet Moyo. Hanzi naShailet Moyo ari kuVic Falls handiti hanzi mari isecond gift otherwise handinotoda imi marume attention yenyu yese. Yes. Yes. And you guys will really ndimakati kuiuya and maka insista kutinyenga. Next thing makutadza zvinhu zvisingade 5O level. And azvidika ma 5Os. But you Marcus, tidaita pinda link you pinda Mzukuru.
Alright, wakuda kutize studio yedu inopinda kana irapinze gau. All right, thanks very much. Ndafara singaite ndakuona. Okay, thank you. Maybe pana da number dzako ka todi vazukuru wangu vamwe kule atofanira kuzomboita zvekuti vazukuru vazivane panapa handiti ndine chikurongerai ndichitotaura kuti uyo aite uitsotsi inisa sekuru nechichuzira iwe naiwe makafitana iwe hamuna iwewe hainini toda kutokuchatisai. I think futi toda kuzoita imwe live yekuti vanhu vanenge vanotone ma-real problems inzwaika guys, vanhu vane ma-real problems ndichaisa WhatsApp number dzangu apo ndizona vanhu vane ma-real problems tisvike patinenge tichiuya tichimasolva ipo pana already ndotori ne about 2 or 3 ma-problems atichaitira ma-lives handiti Go come studio, just press pa link randaisa apo and then the rest unoboona zvekufamba sei. Saka hanzi china tindo, hanzi china tenda muzukuru wangu ari pa Pretoria. Hanzi varume munopfeka faces dzinotyisa. Hanzi just imagine face ya anko kana isingasekerere. Ndichagone muzukuru ndichatogone zvakutonetsa mapicha evakadzi endonoziva kuti ivo havanoziva kuti ndiri kuda kuita nezvei because ndakati ndikavaudza handipiwe. Ndakati ndikavaudza ana Suzeni kuti mafotos enyu ndoda kumaketai kuti munorova mazisirious mafotos aisazobuda nana Rose. Hanzi natendai hanzi bodo uncle I'm single but not searching. Saka hausisiri single and searching. So hachakugadzirirai live yenyu vazukuru yekuita izvozvo zvemasingle ese even vanenge vasiri searching zvavo tineti kudai right. So nyaya yemamu kozotiwo pane imwe nyaya semunyaya yekuti mabhebhi manje apa tachinyanyowandira kuvanhu vari mudzimba mabhebhi umwe anogona kutanga usatongodaira foni yako but kwete kuti achakude achiri kutokuda but ongodhiniwa newe. Zvinhu zvinenge zvaitika ipo paya hanzi naFiona kwashurai hanzi makadiwi kose henyu sekuru vekadoma ndokumba. Nyangwe tikaenda kupi ukadoma ndokumba unobva paingezi apo paingezi ndo padhuze nepangu pandinobvawo ndinobva pawevhali ndo pamarine pamba.
Tete Sali. Thanks very much for joining us, Tete Sali's World. Guys, let's go and subscribe to Sali's World. And it, nyaedzo dzidzi vakadzi munodzigadzirisirwa futi ikoko Sali's World. Tete Sali to ndaisa link pamusoro apo. Ngavapinde muzivataura. Newe Fiona kandaisa link womi wangu uya panapa pamwe ndogona kutokuziva face kuti kondiwe. Come, let's talk. Topic yatirofamba nayo ndeyekuti sei zvakaomera vanhu in fact, why is it easy for men kunge vari vanospenda much time vari vega than kuti aspende time mune chimwe chake umwe wake chihwitsi moyo chake. Varume vanogona kutospenda much time vachitamba draft, spenda time vachitotamba draft zvavo zviritori easy kwavari than kuspenda time mune munhu wakasvagira ega. Also ndabva ndataura nyaya yekuti zvoni why is it mabhebhe anogona kungotanga kungosangodaira foni yako, foni haichatodairwi, zvinhu zvinenge zvakanganisika chaizvo. Kana utokutara ndatombeta kana but chii chinenge chaitikepo pai? kule zvinhu zvinenge zvichiitika meno zvinhu zvaiti right. Hanzi na Charlotte Moyo hasha sekuru varume, so we don't pick phones to avoid mutauro. Alright, phone yongozonzi hanzi ndanga ndichiwacha panze, so phone yanga ndanga ndasiya phone iri yega mumba. Ndozviri kuitika guys, ndozviri kuitika. Meno zvinhu zvanga zvamboitika ndanga ndambobudiswa mustudio. So link renyu iro vazukuru. Tete Sali kana muchiripo link ndaisa pasi apo. So varume hanzi musawanze hasha. So it seems panapa vakadzi vari kutaura zvakanyanya pamusoro pekuti varume mune hasha. Why varume muchiita hasha dzakadaro? Hanzi naFiona hanzi vakadzi tinotaurisa dzimwe nguva murume anosarudza kuswera musango semhuka. That's very true. Vakadzi vamwe vanotaura guys, vakadzi vamwe inanditorere side. But there are some ladies who can talk. And remember kuti naturally we created zvakasiyana. Vakadzi they were created achitaura mashoko akawanda kupfuura vanhurume. Vakadzi they can talk guys. Ladies they can talk. Izvi zvatotaurwa noumwe wenyu, ndiFiona adaro handisiri ndadaro. Kana ndichitaura batai mazwi. Fiona uyo ataura panapa. Fiona ataura panapa kuti hanzi vakadzi munotaurisa. Hanzi namukoma yoboy beats.
right? Hanzi vakadzi vanoitisa hasha because too much yepo. Asaka vakadzi, even you yourselves, you are saying it out that you talk a lot. Too much yepo. Hanzi amunotoitisa hasha zvokutoti even coming home it can be very difficult for a man. Why? Because anenge achitova nehasha akatsama. Handisiri ndadaro. Ndiyo boy beats. Ndiyo boy beats. Hanzi vakadzi munoitisa hasha. Masha Mark Muzukuru. Siri kudii. We are in studio. Ndaisa link. I'm inviting everyone to come through. And it. Hanzi namukoma yo boy beats manje. Hanzi kana murume abva kubasa anoda kuzorora and to relax, but hanzi kunototyisa kuenda kumba kwacho. Saka munhu akaneta after working maybe for 8 hours, vamwe vanoshanda uma 9, vamwe uma 10, vamwe ma 12. A person who prefer kuti handiende kumba, better ndiende kubhora, better ndiende kuclub, better ndinoona mabhururu angu tiswere nemabhururu. Listen, adaroka anobva aspenda, let's say anobva anospenda 3-4 hours abva kubasa na 5 kana na 6, anditi obva anorova dzimwe 3 hours ari kubhawa kusvika na 9, ozofamba ubva kubhawa kuuya kumba zatori kuma 10 o'clock achisvika, vana vatorara, iwo pamwe wangu watorara, kana kuti wanga uchiona Z-World. Kwanza hanzi kumba hakusi kuwika futi nenyaya yekuti hamusi kubvisa channel inodzi Z-World. Saka mufesa anenge achida kuona bhora neWrestling, potosvika pakatodairwa Z-World paTV apa ndopamwe pane varume vari kuenda kunoona zvavo kunoona bhora vari vega. Link ndaisa kumusoro uko guys, link riripo pamusoro apo, silent ndepi anditi neni ndiri kufara kuona Nevazukuru. So what do you think? Varume vari kuti zvone beta ungogara hangu ndarega kuenda kumba kwachona ndonosvika ndakadhakwa, because kana munhu ari kubhawa anobva ati 1 2 3 4 obva aita hai. Saka kana ndakuenda padhenika nyange ndikasvika wakarova zvimamudzuka zvinaya nebasa rese. Kasvika wakarova mamudzuka zvinaya nedhiri. Mukoma yo boy beats. Zviri kudii? Muri sei? Ichemuri. Pari sei pagraft? Ari sei marunning? Aiwa, zvakarongeka. Pagraft. Ndime makazorora. Mukoma yo boy vataura shuwa. Kuti ndandoda kuti zviri sei? Bozo kuti mataura shuwa kuti vakadzi yepi yachona yakanyanyisa. Ndandoda kuti zvoni pane problem inoita vakadzi. Sometimes they intend varume intend atizvide asi unyatsowika. one yenyu aspeak gadget yenyu yapri mukoma yo boy beats vasi kuwika. Yo boy beats mukoma achakunzwe foni yavo yasika, foni yafreezer. Alright, mukoma yo boy beats baya futi link mune nyaya hombe papo. Guys, let's subscribe to your boy beats. Anditi ngati subscribe to your boy beats. Murume ane arts dzakaipa yeye. Kana uchida kuona anonzi mazi channel ane ku your boy beats. I'm a subscriber kwako ndokwa ndoswera. Inzwa nyaya yataurwa panapa. Hanzi nashai hanzi mukadzi ukamunama mushe kumuzhezheudza
hanzi ataure, hanzi kutaurisa kushota munhu sekuru. Itai basa renyu. Hanzi ukanatsoropinda mugalari zvakanaka-naka. Hanzi ukapinda mugalari bobo ukaripenengura ukaripedigura. Hanzi munhu unomona nekudzikama. But vazhika vanoramba dzimwe nguva kamamudzi acho naka andita kuti vatoramba futi. Alright. So tiri papo panyaya yebonda. Nyaya yebonde. Iro bonde rachona rinonakidza here kana munhu ange ari vanhu takatsamwirana. Pandakambonzwa muzukuru wangu achiti hanzi bonde kunaka kwarinoita kana vanhu takagumburisana kumba kwedu. Hanzi bonde tinonakirwa tese zvokuti tinotomboshuva kuti dai tambotsamwirana kuitira kuti bonde hanzi kuitira kuti chinhu chinakirwe. Ameno guys, munozona sei zvemuzukuru? Ndoona sokuti ipapo ka vanenge vatsamwisana handiti. Pakutsamwisana paya ka kune havasesano vanoti kana vatsamwisana ka havatauri. Vamwe vakadzi vanodii vanotaura, anovhunzwa nemurume wake ko inda kurova mamudzi chichichi. Vamwe vakadzi vanodii vanotaura kuti zvakadai zvandibohwa chichichi. Murume wodi understand kuti sorry chichi vakumbirana ruregerero hande muimba yemukadzi apo. Alright. Because do you know kuti kune vamwe vanokumbirana ruregerero nekunamana? Okay. Hapanzi sorry. Vanenge vakatsamwidzana ka. Vongwere kana vambomupundikirana. Potorohwa mechi. After mechi ka nyaya iyoyo haichataurwe futi. Zvatopera. Zvapedzerana. No sorry. Because masori ka no sorry mamutara yaya kuti ina ndikunzi sorry. Unoita mutaktiki wako. Muzukuru wangu ndonakirwa. Ndikunzi sorry yemuromo. Aiwa, sorry yemuromo. Pamwe tisu vanai vanoda futi sorry iyoyo. Ndoto unongona kubva waipengura ubva waiti uri kuiona. Sorry yemuromo haina kadzati kamwe kaya. Aiwa, sorry. Hanzi namukoma yobho yanzi dzimwe nguva unenge warova zvakanaka. Wapenda madziro ese. But havadzikame. Hanzi basa unenge watorova. Hawatopedzera munhu but hasi uzoramba kushanda. Ndimukoma boy, uyo boy. Yes, muzukuru wangu. Vataura shuwa vamwe vatodzikame. Vamwe vakadzi vakutozviita varume. Yahanzi submission hachisina. Inzwai ka vazukuru. Chinhu chinonzi gender equality, I think vanhu vari kuchitora zvisizvo. Gender equality haishande pamarriage vazukuru. Ndekumabasa. Vakadzi papo hamenoti nyaya futi yapinda. Vakaudzirwa zvinhu zvisizvo. Pamarriage chaiyo ka kuti imire ka haisi yegender equality. Because takatosikwa takasiyana. A man will always be a man. And a woman, you are there to be a helper. So muzukuru wangu usaita ungati wewe ndo wauya wakuda kutobetsera. Handidi kuitaura ndiri. Anenge ava machongwe maviri mumba. Aiwa, haipapo manje. Chongwe mberi. Saka nderi mukaita machokirika. Zvifamba. Chibaba chinongodiwa 1 padeni waiziva. Yeah, sure. Chibaba 1.
baba sikangoita 2 padeni chete madhirada azvibudi pada jongwe nemhambo yes and onaika ladies onaika esa link everyone is invited, is free to come to studio. Just press up then. So in Zwaiga, pagenda paper ya menoti zinofamba segenda ka indafunga kuti vaida kuishandisa kumabasa kuti aiwaka mukadzi wo anogona kuitawo head mistress, anogona kuitawo manager, handiti not kuti zoni unobva wabva nechi head mistress chako kubasa obva wasvika padate nekuti nindiri garden boy murume wako watotobata sagarden boy wekuchikoro kwenyu. ya ipapo ndobva vakukanganisa manje vakadzi vakutobva nacho kubasa nacho mudheri. So mabasa edu anosiyana. So ininiwo kana wakandida uchiziva kuti alright pane vamwe kuti murume wake akatomuda ipapo imwe nyaya futi. I think it's another story yekuti mune makaroorana ka zvinhu zveizvo zvaka murume ane basa riri pamusoro peremukadzi and zvobva zvaitika kuti goni murume basa rinobva ragona rakudi rapera basa mukadzi anobva asara ari pabasa riri nani and then zvobva zvangozoitika kuti chi zvobva zvaitika kuti zoni Charlotte kana waredi unodaiwo kana waredi. Alright. Zobva zvaitika kuti zoni alright. What happened? Alright, zobva zvazoitika kuti zoni basa remurume rinobva rapera mukadzi obva asara pabasa parinani. Murume wazotsvaga rimwe basa pawana remugarden. Charlotte, sawubona. Zviri sei sekuru? Hayi, asikhulume isiZulu isindebele la. Namhlanje sifuna ubamba wonke umuntu. Sekuru amadoda akayenzi kuhle. Abayenze kahle. Abayenzi kuhle. Abayenze kahle sekulu. So bachele ukuthi ufuna ukuthi bayenze kanjani? Sekulu bazwa yini bonke isindebele khona? Ya tinobatanidza tinechijoinidza toda kuti munhu wese anzwe. Ndinotobona togona ndevele papo. Okay. Sekuru abantu labo they don't know ukuthi thina abafazi vele siyaqedwa ihasha ngokunama. Sekuru. Kunama munhu tinopera hasha nekudiwa nekunyengererwa so sekuru toda kunyengererwa sokuitwa kuti mababy so. Alright. Toda kudiwa sekuru isusu. Hatina kana pressure. Alright. Apo munhu anenge achiti nini ndifare ndisina kutombonamwa. Rei. But ipapo chibondudza. Apatidi. Inzwa hanzi zvanyorwa nayo boy beats hanzi bonde resori ka hanzi rinonaka zvisingaite haro iyo ndeyekuti zvisingaite. Muri magumbezi pawo ungonzwa ruoko richingokubata kudai ukanda kungoita hasha mamudzi ongonzi iwewe zvapera mukadzi wangu chiko nai zvemabhero zvekuseni ndonyengererwa kanini ndofira comfort manje kungonzi dzwi sehuku top aiwa mangwana ndomuka ndiri pamudhi ndinyengererewo. Kusagona kunyengerera zinomwe muimbi hanzi gona kunyengetedza kwete kumanikidza munhu hanzi usazvito ngati firimu rehora. Varume vari kutiita masoja sekuru vari kutiita vanhu vari strong hatisi kuda kuitiwa masoja isusu tikuda kudiwa.
Ipapo uri kurevesa senyaya iyoyo mukadzi bhaibheri chero rinototaura mheno ari ndikamboerengawo bhaibheri hanzi mukadzi mudziyo mudoko usina simba. So musatite vakadzi semasoja guys. Mukadzi anogona kutaurisa pakunyengerera bhaka zvodawo kunyengerera mukadzi anonyengererekawo bvumawo kunyengerereka kwete kuti tatatoraramba anototi hanzi usatombondiguma kutozama uda kunyengerera munhu wako but yei anoita seachotodonha nemavato ari kuage yebhedi. No, isusu vakadzi tinenge vana vadiki. Ukagara neni pasi ukaninyengerera zvakanaka kana kuti unditsvagira kajoku soka unongoona kuti izvo ndozvinofarira nemukadzi wangu nongokaruka nangofara ipapo kwatotandidza kunyengerera but ukangoita zvokundiita zvesoja ka anogona kuwedzera mudu yacho. inzwa hanzi nafiona hanzi mukadzi anoda kudiwa chero murume achishaya vanhu hanzi achishaya vanhukadzi ukangoshandisa word rekuti I love you my wife chero wakatsamwa sei hanzi unofara tikaita sevana vadiki kwete rimwe word hanzi magical word anongoti I love you. Varume pane one thing zvamusingazive unoziziva kuti ukaenda somewhere even usina mari uchiona kuti zvinhu hazvisi kuita munofunga kuti tinoda mari, we don't love money, tinoda imimi. Unogona kutonhonga kana matombo hako so wongoti ndine present mukadzi wangu wandisiya ndiri mudhi woti uya mukadzi wangu ndine present kubvisa mubhegi so wobvisa dombo dai nongokaruka ndasteka but imimi manje hamuzvidi izvozvo tinoda kuti tiita semasoja. Kule dombo iro kairo rinotorwa ukafurwa naro dombo iro. Kana we are good women isisi. Ayo uzouyione dombo unotengawo chidombo chinonzi chocolate. Kana ndofara ndo patambotaura patachitika vanogona kutozviramba kuti hanzi kune zvari kuda kutovharira hanzi une zvari kuvanja kunze kwamuri kuenda kako kunongofanana ka neso tengo chida kuti ndiyeme kusvikira ndaema ndosvikira pakukumbira mari ye-ice cream mumba musina hosani odhedhi ndikuda ice cream motozoti hezvo mumba muna hosani munhu akukumbira ice cream it's part of kuyema but imi mamudi izvozvo muri kuti tiita semasoja hatisi kuda izvozvo tidei tikuda kudiwa nemi varume imimi. Taura inzwai hanzi namukoma yoboy beat comment section yeah, I think varume vazhinji kunyengerera kunoleka. That's true. That's very Shaya Baptist. Thanks very much for coming through Shai. Hanzi kunyengerera kunoleka. Hanzi as varume we should try by all means kunyengerera. Hanzi unoripiwa every day even ari hanzi vinaro kumajanzi unoziva uri nanzve zvakwari. Unenge watapirira chimoko baby but serious unoziva kuti vakadzi ava they can do some crazy things for you. Ukamuratidza kumunyengerera kumuratidza kuti iwewe ndiwe first and last guys unotreatwa samambo. Anokupa zvinhu zvakapfugama nemabvi nemagokora kukuudza kuti dhedhi ndogeza inini kumwedza handichaendi as long ndichisi because ndoda kuti usashota kana one day wazooneka ladies simba revakadzi riri pazvinhu izvo zviya futi. Uyai mustudio guys. Nyaya iri panapa hanzi varume tiri kunyileka panyaya dzekunyengerera kugonawo kutaurawo tumasweet nothing tunopractiziwa uri wega so wakawanda uri kuchikona chako wega kuti ndodaona komsweet ndomuti dali
usaseke kana wakuzviita uzwa sometimes futi ukasika zvozi unandipatisa nandipusisa ndipanadigumupusa rova serious kuti iye ndianotosvika pakutoona kutoti ini ndirega ndichiseka iye ndianga akatsamwa ndianotanga kuseka kuti saka uri kuitei anoputika womuratidza your other side usonyepa pachawo zvikamira papamusha togomaswira pano kwete kutadza kunyengera kutyisa munhu kuita ungati firimu rehora kuita ungati hondo wosvika ukarova fesi yavanjoga kutora atira vanchoga kuya naro mudheni hazvizobudiwo zveya inzwaka hanzi namukoma yoboy bis. Thanks very much Mkoma for supporting. Thank you very much. I'm greatly humbled. Kukaona a big YouTuber achisupporta vafana sesuka. Zvinofadza nditi. Hanzi kunyengerera hakunetse. Achingotenga chocolate. Wototi ndasangana nayo yakachipa. Manheru acho hamurare. Chocolate. Hanzi wokotongodedzera kuti handangosangana naye yakachipa hanzi hakurarwe manheru iwawo. Hakurarwe. Airo bonde rinonaka wazukuru. Bonde. Aiwa chiweti chinonaka wazukuru. Inhaunga ane time asi. Aiwa chiweti. Chiweti chichandisa kuti ndikurumidze ndatsvaga mbuya. But iyo yekuti nditsvage mbuya zukuru munoti kudii? Haidi kuti titire live here. Iri kuna live. Vachiuya nambuya macandidates 1-1. Iri kuna live. So inzwaika. Vairava mboti kurowana zvinhu takatsamwidzana. Kwai zvinonaka zvisingaiti. Ngatikomentei panyaya iyoyo. What do you think? Kuti vanhu toregererana here patime yatinenge takanganisirana tongongiregererana nebonde here kana kuti totaura. Amen. Chimbotiudzai kuti mimo sekapo munozwa musasei. Pindai mustudio wazukuru, come in the studio, link ndaisa hapo handiti. Uyai Takatandara Hedu nasekuru Saint handiti. Kana ungasati subscribe to this channel, I can ask you mzukuru kuti hapana chekumirira. I think muri kungoona kuti pa channel penyu panonakidza. So subscribe to this channel handiti. Subscribe, please. Let's subscribe. Also, let's go and subscribe to your boy Beats. Your boy Beats ndo iyo logo re your boy Beats rakaita sezvozvo. Munononakirwa futi iko. Tuda kuona 1000 subs pa your boy Beats. Mkoma your boy masubs enyu akamira sei tuda kuona kuti zviri kuimprove here nezingi. Because atidi kuitira live ka. Tobata tadza kuwana masub. So what do you think wazukuru? What do you think panyaya? And fun. Doripo. Once again, thanks very much for joining me, Fani Mzukuru, for taking your time to Garam Studio na Sekuru. Thank you so much. Let's say I fit one camera. I think you should. Unovata zomboita one video. Ye celeb gossip. Toi posta pa channel pedu pana. Ndokuitira ikule vira ivo. Ya ndoita. This channel is Sekuru. Once Zakari wazukuru
channel yedu taichinja zita because ndanga ndisiri comfortable painenge ichidanwa kunzi Uncle Saint Stephen. So yachinja inonzi Saint V. So this is Saint family, and it. Yeah, okay, Saint family. Yeah. Because muri hombe kule. Yeah? Muri yakule. Muri yasiyatosvika ma 2500. Yakutosvika. Yakusvika handichakuitira ndichaita kavidhio kule ndokukandirai. Vazukuru ndo zvatichiita izvozvo. Anenge angoita celeb gossip uya kuinbox kwangu, WhatsApp number dzangu chaisa apo. Anditi kana kuti ndiri kumbura kuti anadzo ngangonyore tibe ndadzi isa pamusoro apo. Uite ka video toda kuti papinde vanokomenta zvakasiyana. This is a family thing. This is not my channel. Also ndoda kuti mukana unokukudzai kuti Uncle Saint Stephen channel ichange nekufamba kwenguva. Vision yedu ndeyekuti chinge tiri tinozoita give back to the community. Uncle Saint warutotaura sa CEO. Mashoko makukutu. So toda kuita give back kuchirikadzi, toda kuzoita give back kunerera. Also then if zvekutotaura kunokuti muprocess yekutaura nemapartners edu atinawo kuti tinge tinonzi Saint TV Foundation anditi for men. Varume we have discovered kuti nenyaya dzinotinetsa but tiri kuzoshayiwa vatinotaura navo nyaya dzedu. So Saint TV Foundation for men ameno zita raichapiwa tinapartners. Ikoko varume katinge tichiita inonzi sema brothers like brotherhood yekuti tinosangana tichitaurirana nyaya dzedu dziri kutinetsa tichibatsirana. Sezvinongoitawo vakadzi akaita problem vanogara pasi vachibetserana vachitaurirana, but isusu varume tikanganisa because hatisi tinotaurirana. So ndo one of my visions atinawo. Why ndiri kudaro sekuru venyuka kana manga musingazive ndakatombopindawo mumarriage for 10 years ndikapindawo pachinhu chinonzi divorce manzwa. So ndinonatsoziva kuti patime yedivorce you need someone wekutaura naye, not only padivorce. Handikurudzire kuti murambane vazukuru vangu. Mumarriage pakaita zvinenge zvikunetsa you need someone to talk to, someone an experience. Anditi sekuru venyu varipo satya ishuwa kule muri kutaura shuwa because zvava zvakawandira kuvakadzi uku. Vakadzi ndo vane maadvantage. Handi mukoma yo boy beats hanzi depends nenyaya yacho. Dzimwe nyaya dzinopera nebonde. Dzimwe dzinoda after. Okay. So nyaya dzimwe dzinopera nekutaurirana, and then after kutaurirana tobva tachipindira mugalari namwa munhu. Handiti dzimwewo ndo dzinoperawo nekungoti kutaurirana kuchande, kutaurirana hakudiwe. Hanzi kutaurirana hakudiwe namamunhu. Sezvamanzwa Shai achitaura hana Shai rova basa sebasa chidhandaradzi kusvika nacho chafema mweya wekutoti chinoti nhasi hameno chakafara. Hanzi namwe momzi kulambasa. Kulambasa. Inzwa katimboerenga macomments. Hanzi namatikiti. Hanzi those tricks are for cheap and vulnerable women. Strong and independent women will not tolerate such nonsense. We deserve love and respect. Alright, and matrix iwawa tataura tumachocolate nechika. I think zvinenge zvichidependa futi muzukuru. Zvinenge zvichidependa because it doesn't mean kuti kana ukaregerera umwe wako kana kuti ukangonyengetedzwa ukanyengererwa, it doesn't make you cheap and vulnerable. Mafungiro angu, what do you think?
Because to be strong and independent, amen. Pane kumiskota futi kumwe kuri kuitika panyaya yekuva independent. Ngatitaurei nyaya iyi yaiswa panapa. Ndichadzokorodza kuti ngani those tricks are for cheap and vulnerable women. Strong and independent women will not tolerate such nonsense. We deserve love and respect. Yaipapo ndo pamwe futi panenge panoinyaya vakadzika. We love you and we respect you, but never expecting respect say uchandipa back. Respect ya ubaba umbofu wakaiwana, unopiwa respect ya umai. Because Bible not our inzwaika timbo dzokera taimbo verenga wo Bible through primary anzi varumeka idai vakadzi venyu. Bible ratombotaura kuti varume remekedza vakadzi venyu kana kuti respect not idai. Chinonzi love it protects. Love inokava zvese. Ndikakurespecta ndikakuda kana ndokurespect. So respect ameno mafungiro angu sasekuru. Ndikaende parege vamwe vazukuru vataura. Ana shayanzi makamirire sekuru kuita musikana fast. Chadzoka ipapo. Chadzoka ipapo. Right. Hanzi natendai. Hanzi kuregerana nebonde ndizvo chaizvo, but still munofanira kutaurana moudzana zvamusingafarire kuitira mangwana zvisapamidzwa. Right, that's very true. Sezvataura namukoma yoboy. Dziri very sensitive. Dzitongoda chete kuti vanhu munge muri munodi munge muchitaurirana. Then mataurirana henyu mozonilamba. And then ndichikoroba aidogarwa pasi kana kuti wazononokere kundipa sadza nyaya tudiki tusina basa uto. Yeah. All right. Hanzi namukoma your boy beats manja. Hanzi but Matilda, all women are vulnerable, whether you are independent or not. Women are the same, and the way their heart is the same. Munetoro say, Matik, come studio. Come, let's talk. Come, let's talk. We're here in the studio. Nyaya yacho nairutora kuti kuti rukora mutu kwazoti iyo yakandwa zvakare. All right, hava kutobvunzana kuti uri kupi ameno zvoda kuitika. Your boy, where are you? Ati shwa know where you are. Let's subscribe to your boy beats. Let's subscribe. Kana ungasati subscribe panapa, just click paka subscribe. Subscribe. All right, vari kubvunzana tikati vasiye. Right, Hanzi, at the same time, you don't have to be hard to your men. Otherwise, you will push away your men with the simple things. Ndakambotaura ndikati zvoni zvinhu zvinoputsa dzimba ka zvinhu zviri simple. One of my videos. Ndakambotaura ndikati vanhu munhu atohurirwa chaiyo abude mumba. Munhu ari kutozwa kuti baba panapa vari kutobva utonorwa stonyeni haana kwaanoenda. Kana kutoti munhu arorerwa mukadzi stonyeni anotodzoka mukadzi iyeye akatonzi ndibikire sadza. But haitwa zvinhu zvisangana nebasa rose. But nyaya yekuti zoni hanzi saka anononoka kubika ndine ndichifa nenzara ndodzinorambisa nevanze kunonoka kubika. Yeah. Zonzi inyaya maneta ninyaya yei. Hanzi, if you are a woman, unofanira kuita flexible when it comes to your men. What do you think? I think matikiti ndo vari kupindurwa.
Come studio. They can just link. And it. There's our link and Nevazukuru. We am studio. Munhu wese akasununguka kuti join am studio. Right, link here on the RISAP. At the same time, WhatsApp number gandi sepana. No WhatsApp number and rubisa pana bandit. So tinogona kunyora ma messages ku WhatsApp mchitudza zvamuri kufunga. So munongoisa plus. WhatsApp number yedu munoisa plus handiti. Okay, Anzi, your boy, I asked which part of the world do you stay? Also, how much exposure have you got? Because you're thinking far behind decades back. Right. All right. Your boy is exposed. He is much exposed. Apanya exposure anai. Is much exposed. Also, your boy is happily married. He's happily married. So Mumbaka anototaura from experience. In fact, he's one of my counselors are current. WhatsApp number that this up. Right. WhatsApp number, all right. Sovereignty nyaya panapa ndekuti zoni says very easy kuti varume vange vari vanoswera vari vega vachiita zvavanenge vachiita vari vega than kuti anga ari anospenda much time with his wife or with his girlfriend or with his fiancé. Why is it easy kusiya mudzimai? So nyaya yacho dzachona kadziri kukomentwa. If you check kuma comments you will see ma comments ari kunyorwa ipapo. WhatsApp number ndoenda kuisira yapo. You can also kopa number idzodzo handiti. Hande nayo nyaya. Pindai link ndaisa apo Vazukuru. Link ripo. Pindai studio. Atfana kuti varucha contribute mu studio. Kana muchitya ndaisa WhatsApp number. You can write to WhatsApp yako and then ukainyora WhatsApp netichiverenga ma messages achona. I'm on WhatsApp now. Right. Yes, boss lady, sovereignty yewo Nevazukuru nyaya panapa ndeyekuti saizviri zvakanyanyooma kuti vanhurume meno avhura ushawa emba mangu wako. Okay. All right, ari kumboisa mvura yekuti ada kugeza. So lula iri kunzi haifaniri kungogadzirisa zvinhu, but zvotaurwa zvazvo namatiki ndiri kuzvinzwa. Muzukuru wangu ari kutaurawo munoziva kuti pane vakadziwo vari independent plus zvodependa right, zvodependa nerelationship. Pane matype emarelationship ayawanda mazuva ano, handimunoziva. Pane mafreelance relationship ekuti umwe noumwe anozionera. Vamwe vanoti aiwa shamwari isusu relationship yedu it's based panyaya dzebonde chete. Zvimwe zvese zvokuti ndazodaita zoda zvinei. Zvandinoita nemari dzangu ndezvangu, zvaunoita nemari dzako ndezvako. Dzedu ndedzekubedroom dzekuisana chete. Kwazoti wavamwewo. But kule kai. Inzai kule. Kai mufamboita kuti imwe topic. Vamwe ya imwe topic, amatopic akawanda. Vamwe vati zoni inini newe tiri
chance futi yekuti alright tiri mu relationship tawanana but ukada kumbopota uchinorova kunzo you are free. Iniwo ndikada kumbonlovawo futi ndiri kuside uku no problem as long wadzoka uzorara kumba. Imwe type futi yenhingi but haimisi imba manje. Hands namukoma yobwe, and that's what you may think Matiki, but ask any other lady or go to their gatherings. That's where they will tell you that they are simple and they don't need much but just love. Matika ndisuzotouya nguva because mustudio mapinda ladies about more than 3 ladies, and it mapinda ladies akawanda mustudio. Ladies nati mapinda, I'm very proud of you. All those ladies they are talking one voice. Vari kutaura with one voice vachiti we need love and attention. Unogona one mari dzako odi but isusu yatiri kuda love and attention. Yeah. And I think it's true. Vakadzi kunyengererwa. Ipapo ndo pazombotaurwawo neumwe abva anyora akati zoni varume ka tine problem tiri kuleka panyaya dzekunyengerera. Hatisi kugona kunyengerera. Kusvika takarova fese chisoja. Muruda kupinzwa chikoro chekunyengerera. Tigare pasi tichidzidzisa vanhu kuti right batai bhubhilo nebepa right introduction to how to kunyengerera munhukadzi. Ndozva muri hadzazvidikaitozi. Ndoachinda zvidi vari kuti hanzi tiri kutadza zvinhu zvisingadi kana 5 off. Hanzi kuti tiadza izvozvo neumwe ambonyora mumacomments. Hanzi iyi sekuru hanzi iyi sekuru aiite. Hanzi iyoyo a man must be responsible. Same time neni ndichiitawo something. My relationship ndozviri kuitika kunzo. Ndozviri kuitika kunzo kutenda kurarama. Varume nevakadzi vari kuita zvinorova. Vamwe vari kuti inini akaunti yangu ndeyangu. Mwena mwana umirano zvake. Come in the studio also, what did it? And you are being requested that you have to come inside the studio and I have to speak out your views in your mind. And it. So there is a link iri pamusoro apo Nevazukuru, and it. Also there is a WhatsApp number kune vasiri kukwanisa kukomenta. You can write a WhatsApp and then I will be reading my messages. Enyu Nevazukuru vangu, and it. I'll be reading my messages. Right. Taurai my message was Nevazukuru. Asi Nevazukuru ka. Todomboita live introduce pana. Tine vari single pana. Vari pere kuma-comments uko tiudzei zvamuri kufunga kuti vari single varipo here pana. Tivake dzimwe dzimba. Toda kuvaka dzimwe dzimba. Vakazara kule. Asi hakuna munhu anowanda hakuna munhu anowana asina kupinda mustudio. Munhu unotowana nekuwanikwa wapinda mustudio. Uchinyatsooneka. Vanhu vanenge vasingade kuonekwa zviso zvavo. I've discovered that most of them matsotsi. Especially panyaya. So hatisi kuda matsotsi. Hanzi alright, hanzi matikiti. Your boy a lady must be confident in herself
first love yourself, find happiness in your own self, and before letting anyone in your love life. That is very true. Unofanira kunge uri unozvida haiwa ungatarisira kuda kudiwa neumwe munhu. Kulaombeta left. Haufanira kutarisira kuda kudiwa neumwe munhu. So love yourself, find confidence, and it. Yeah. Papa na guest angaripo. You can click again, udzoke Muzukuru, and it. Hands na your boy. Hands panyaya yatiri kutaura hands ko kana takashata. Hapana munhu akashata. Dai kwanzi kushata kuripo taizomira ana angu ifese yakafitwa nekamerere. Dai kamera yaifita taizopindawo here mugaba. Ndakaseka kule muchindavhiwa nayo boy achitaura kuti ndana kafitwa nekamera imini nayo boy. Kamera ifite munhu unotoimanikidzira mupaka wafita. Ukadata zviite. Unozoti kana iri nyaya yeconfidence, ondongoita confidence guys. Ondongoita confidence. Kana iri nyaya yeconfidence, Eda MKC. Kules. Muzukuru. Mucharupa. Bobo. Muzukuru wako right hapo. Pamberi shamwari yangu. Bozo kuti. Andika. Yeah. Samu mathematics coming. Yes. Anyaya dzakawanda. Yamamisharo yekuti anzise tisingatogara nevadzimai vedu. Sei usingade kugara upamba sezvawakaita. Ndiri kutozototi watongozviita nhasi Muzukuru. MKC. Vhoti kuno kuSouth Africa mabhawa akavharwa. Mabhawa akavharwa, muri kumanikidziwa nesituation. Nepasina lockdown yese nhasi Saturday so tingaenda kuenda kumarotation kunomwawa. Ya matara yangu nyaya yanga yasara lockdown yakaomesera varume vazhinji chiwa. So faini kuti but nguva munoida kupo mudzimai nguva kuti abhosara wachibhoitawo zvaari kuita achibhoitawo makuhwa ake kazvinoka vanhu vakosongana naye zvinozoita here naizekuru. So saka anombosiyawo achitsvaira mumba oenda kana kuti iko kwakomana kwatinobuda kundo kwaunonowo madhiri nemachechi muchikurukura nevamwe kuti ukwanise kumuchengetawo mudzimai. Alright, saka mune mutiza. Actually mune musiri. Hakusi kuti semuonyera rangu hakusi kutiza kana iyo zvinonguva kana kupaswa zvemalockdown ari ndokungotoove masaturdays iwayo patitiri paanenge ari free ozwa kuti ndakungoita kupretoria kunoona mai guru. Yes. Saka ndinokuona sekuti vakaramba muchidzokora njozvi munenge mupesera unozava wedhera kuti kufinhariya makambonetswawo. Pesera makufinhana. Taura zvako unongobudawo ma2 minutes but pamwe pacho hanzi katova kahabit kekutoti every day hanzi mune musiri kubatika mune musipo.
hanzi wakutongoti uchingobva kubasa ka uri kubva watofonera akosenti muri papi ngatisanganei pakati pakaklabu timbota 1-2 aiwa but izvozvo ndozvitori nomo wakasekuti izvozvo zvekuti kadei pasina zvekuti mabhawa anenge akavharwa semazuva everyday wakapedza wakabuda muofisi na 4:30 unozozokumba kuma 6:30 kauko wabhoto 2 hours wabhoto zvitori nomo hazvisombori zvekutombonde kuchiita izvozvo unozosvika kumba wakuenda kunoona zvimasopu zviriko mazuva ano zvinana uzaro nanachichi ndokuba brother wezi ndokuti uchenjereka zvinokuramba wambozonana nemudzimba mubuye muchitaura nyaya dzechidzi dzisikaperi Zukuru pane yambotaurwa futi pane yambotaurwa kuti zvoti hanzi Z-World ndo yachaito imwe iri kutiziwa kumbo TV vavasero tikariviwe inini zvakuti like kana kusina zvebhora zvezvia TV TV chahandira basa nayo ndakatoona kuti pakatanga kuita zvemayoutube izvo zvako mazano zvimalive stream nekuona zvanditoona like I watch your channel every post yenyama ita iyeyo nemapost andinoonao kuna mayoutubers like wemuzimbabwe I actually watch every other channel yema-youtubers it's more entertaining than the zvadatajaira TV entertainment yakairiko some 3-4 years ago. It has changed, the world has evolved actually. Saka iyo kana even vanadzimai kana izvinoisa paine wifi most of the people vanenge vachingori payoutube vari pafoni pake umwe ari payoutube ari palaptop umwe ari payoutube ari kuti umwe achiona instagram umwe achiona live kuFacebook kuti TV time chaiyo kazhinji yakunyanya unongo uchiona like vanana scandal nana uzalo nana anoonekeza but otherwise most of the time entertainment yawandira pamalive channels iwaya taura zve because chakanakira plazi inini ndisati ndaziva zvemayoutube izvi pandakaziva zveyoutube ka inonakidza because you can say your mind kana ari youtube ane time chaizvo ka unotomona achipindura kumacomments like inini I make it a point kuti ndavokomenda payoutube painhasi ndosakandazokutesa mati nhasi ndambokomenda ndakaona mandidaira mukaona chi ndandakomenda makandidaira inini do you know that I spend 2 hours of my day ndichipindura macomments nokundikoshera uko wakaita vazukuru vangu iko I give them time ipapo murutaura shuwa kule murutaura shuwa because ndinotoona kuti hapana comment yamunorega kupindura ose kubvira kutanga kusvika kupedzisira ipapo muri 100% handikuipa channel haisi yangu so I have to save varidzi vechannel hanzi fadza mutengi wehwawa vakabvakanzana okay saka vakasafara vanovhunduka kana okay ukasavapindura vanovhunduka vanovhunduka so mfama MKC yes mdana inzwaika saka muri kuti zoni hamusi kutiza pamba but actually munenge muchimbonoitawo mamwe madhiri but mukadzi ari kutsamwa kana zvamunofanira kuita kuti kana senge even ari madhiri acho unofanira kubhalansisawo kuti mukadzi wako asatsamwe bhozi maonero angu ndizvokuti zvinhu zvinoenderana nekuti munofanira kana watoda wadhisaida kuti uda kuroora ka unofanira kutoita zvinhu zvinobhalansisa kuti iwe une mudzimai wako muwirirane otherwise unoita another failed marriage zvinoita hazvozomeke sense manje ndo maonero angu zvinongati iwe waroora ka
woti osvika kupana 11 koloko every day manheru hapana zvazvamake sense. Okay. Ya ndomboonera ako. Alright. Asi kubva wakotiona So kana waroora. Yes. Mati Saka ndachida kubvunza kuti saka munhu kana waroora unofanira kusacrifice some of your activities. Kwete kuti kana maiti mimi muchibva kubasa monanga kubhora mongoti hane kuti ndozvandaingoita sandaroora ngoma ndiyo mukadzi ave kumba. Ya ndomaonyera yangu izvozvo kuti kana watozoti watodecide kuti wakuda kuroora kuti wakutozatova neumwe munhu waunaye ka especially ari madhezi ekutanga aya kuti kune kusati kwarevana izvo zvedu advantage yatanayo ndizvozvo zvekuti anenge aine vana vake vatatu saka anenge aine vanhu vanomuvaraidza zvekuti anenge achitaura but manje uchiri mukomana nemusikana zviya zvekuti hamusati mane mwana kana kuti muchiri mwana mucheche kuti mukadzi atadzakada kubika aka mwana achichema hazvizomake sense. Right, mabva matotaura imwe nyaya hombe. Munoona kuti nyaya hombe imwe yamabva masimbureza imwe nyaya inogumbura vakadzi. Varume tinozviita zvibaba. Unenge alright, for instance pane vamwe vakadzi anenge achishanda, tese tiri kushanda nditi tabva kubasa kana kuti tese tiri takalokwewa down titori kupamba and then we have got kids. Mukadzi ari kumuka makuseni ari kumukawo achicleana okubikirai nevana. After that ari kuwacha ari kuita ma house chores ese, but ini ndiri kungomuka ndakapaka padheri. Okay. Anotsamwaka ngatibatsirewo ngatitote baby nhasi ndiri kubika kutombomufadza kuti nhasi hausi kubika nhasi ndotombokubikirai nevana and then obvaita zvese. But my guys imwe complain yanga ichiuya ndeyekuti zvone hanzi meni ka inzwai iri panapa ndaiverenga zvangu sikanzi hanzi some of the men vanobohwa ari kuti anenge aripo pamba asi haasi kundibatsirawo pamabasa atinenge tiinawo pamba. Hanzi I'm doing everything, iye akangogara asi hatisi kuenda kumabasa tese. Ona havasi kuti iwewo maonero angu manje sekuri pane mabasa echirume nemabasa echikadzi. ngati mapatsa inini basa rangu rechirume saka seneni ndiraku ndrekuti ndinogeza motikari yangu nekuti nekusota mugadheni ndobasa rangu iroro, ndobasa rababa rekubeka sure kuti chipavegetable chipachikona apa turipo nekugeza motikari. Neli mukadzi ndo basa rake rekusuka ndomaonera angu iwayo because kana ndosaka muri kunzi munoda motikari yenyu kura inini ndosaka muchizonzi you love your car more than you zvaunoita inini. Then panozotiwo rimwe day pawazofungawo ndopaunozotiwo nhasi ga ndibhoyo bika kutobika senge kana ndatobika ndiri inini anenge ari mazondo ndisina kubika mazondo zvangu panze apo ndikaisa mazondo angu panze ndobika mazondo ndo zvinobika baba izvozvo kwete kuti woore kwachiinda kundobika beef soup papastova. Mabasa kune rinonzi rechirume rekana nderechikadzi. Kubika ndokwechikadzi. Kubika ndikwechikadzi anogona kubikwa nechirume. Ya mazondo anobikwa nechirume bhozi nenyaya yekuti magetsi anodhura munobikira panze apa wotenga huni dzako pachikona woisa pastofu pako wobikira panze zondo robikwa panze. Inzwai kamukoma zvavari kuzotaura vari kutaura kuti zvoni imimi nenyaya yekuti muri kugeza motikari yenyu zvakanyanya hanzi munenge muri kuda motikari kupfuura inini. Zvinozonetsa mota yakagezwa nevanhu vechikadzi vanotaka kubata bata zvakawanda vakazova zvinhu zvavasingafaniri kuona motikari. Motikari mune mamwe makona vasingafaniri kubata.
Saka beta zvako kugeza motikari yako igaine unenge wagadzisa nyaya dzakawanda zvisingaiti nemisindo yakawanda zvisingaiti. Beta kutotutuza kuti unyaya kuda mota kupfuura inini zani kuti vanozionekera kuti zvako. Ladies where inzwaika hanzi nayo boy beats ka anayo boy beats hanzi amabasa tobatsirana murume can always cook azure kuti mukadzi chete should do it. What varume ka kontrone varume mashefu kumabasa makuku. Oh yeah, atoti kana riri basa rako raukatofundira ipapo hatirapo kana riri basa rako raukadzidzira kuchikoro rekuti unobika unombopota uchitaridza mukadzi wako asi ndinoona sekuti tofanira kumudzidzisa maresipi ako kuti aazive kuti tisazoneswe nguva nenguva kuti chibotipitika zvazvo. Hanzi hamusi kuzodaro mai imi mamusi kuzodaro hamusi kuzodaro muri kubva matoti kana ndapadhenika hangabiki even muchinoziva kuti like I'm a better cook than my wife. Hamusi kuzomubikirawo kumbo. But you are preparing expensive food meals kubasa uko dzinotojikwa nevarungu. People are flying to come to and eat food yamusuru kwanisa kubikirawo mukadzi kumbo. Why? Aipo pandagara ndataura kuti mabasa munhu ane basa rake aloita ipapo ndopatinodraw the line. Line inofanira kugara rakadhirowa kuti zviiti zvekubasa basa ripanapana rako iwe nderakati rauru nderakati zvapera ende zvinoita kuti mugarisane zvakanaka bhozi hapana anenge achiti uya ataza kuda chake bhozi muno mwana aisha chake chapakawirirana ichocho. Alright, because hanzi murume unofanira kungoitawo one day rako paweekend pepepa unenge uripo paday obobika kwete ungati weekend yese guys unotomuka makuseni ma10 unongoti inzwaika inoita rimwe team anongobuda ubati ongoti ndoda kumbonitsvaga newspaper kwakaenda ameno kwakaenda tsvimbo ndokwakaenda shuru. Izvozvo zvinowanika bhozi chinoitika panewspaper papaka panogona kutomukirawo zvimwe zvinhu zvinotomuka panewspaper papaka zvekuti wotoona zvatoramba wotoona zvinoitika zvinotanga kusvika 11 kulongo wona kuti 11 zvatochaya wakazona dza2 wototi chinga ndichimbopedza ndozongodzokera kubva kuma6 izvozvo. Alright, ndibonodya sadza maumbo ndianabika ndimadhamu ndozuri kurambwa izvozvo toda kumbotomboya uzodya ramune mabika iroro mkfc. Hai zvakanaka ndichatovabhuyewo palive pabumbu vabhutauriwo zvavanofunga mukapedza live tinenge tichiripo kwemaminutes mashoma toda kumbonzwawo side rawo kuti vanotowo kudii. ndotovapindikana ndangozva sezvo. Alright, thanks very much nesubscription, thanks nesupport mkomo. Matabasa mkomo. Alright, chat vauya. Bye bye. Alright, much love. Mkoma Eston. Angosenda mwadini kumuriseko. Mushenda tozonyora iri message. Sore nanda apota chirongwa anakwasa kura nezviro kwaipisa sireke kunoku akwaipisa zvisingaite zvota akorara kuchapa usingaite azorara manderana. Kuri sei ku UK mkomo? Kungopisa chete kupisa kwapisa zviri serious. Otherwise asi tiri ne44 mati ndati zvafane kunoku nhasi tine 44 ndo iri kunyorwa panapa. Okay, kunokuti tiri maseti zvota kupisa akusaita. Alright, sa muri kuti chine nyaya munoyemainzwa mbichani yekuti vakadzi kuti tobatsira vakadzi mukicheni. matauro amabva maita ndekutojamuka chaicho kuti atsada kutoiziva. Aiwa, no, I mean, it's madara tikazoneka tamukicheni zvakaisara kuru wabva like the gentleman abva kolabva, you know,
azizobuda picture yakanaka, you know, zvinonza magro akadyiswa, you know, on one of those things, and you know, azvinyasoita, you know, but I think nemazano nema-equal rights akwa, you know, at least varume tavafanira kudzidzirawo kubiko, you know. I think maybe pamwe ndo zvinotirambisa nasikana unoti tesikwanisa kubika. Okay. So panapa pabva panyorwa na kana manga muchimboverenga macomments panyorwa na matikiti. Thanks very much matikiti Chimena for your support. You are writing my comments. Thank you so much. Abanyora ichiti they should, and men they should be compromising. And couples should be reminded they are individuals first before anything else. And my couples, before marrying a couple, you are individual. You are an individual. Tajara kama KFC na Nando's ndara batika zona. Yeah. But unless can I even because I doesn't store, yeah, I mean it's really nani, you know, to talk this anymore. Yeah, but when I complained the report and they would hanzi takara kumba treatise nekuda sometimes kwe lockdown irikwe and hanzi yo kuswera wakatopaka zvako sina zvauri kuita ini ndiri kumuka ndo ndaita ma house chores ndiri kuita zvese and then you know you are just relaxed uchinzvenga mutsvairo handiri zvinzvenga mutsvairo. No, uncle, you know, Papa Machos, I need to know room pamba, like you take the trash out, you fix the plumbing system, you know, fix mumba like you know, mapomba vara. You know, but my spanner go open doors to can I tell ya blocker, you know, from just ana blocker toilet. You know, kana lights are dingukamba, you know, my manual chagota dingukura papi. So ndo mabasa yedu bati kuzoni kwa mila basikova hapa. Inzwaika mpopo. Unogona ngombetsera nekungoti bebika. Baby bedroom meduka. Nasi chimbomira uclean, ndindi ndicha clean. Kana uchinyara kuzo clean ako kunze uko. Kokungoti baby nasi ndoda kumbokubatsira mu bedroom. Baby nasi ndoda sadza, right? Iwo baby unobika muruo. But in the dongo big or research. Orego ita chidina chete. Ndakanzi kudaro nakadzi danzi wakwanisa kugona ubiko kana kasadza kana kamuriwo unongwatogona because that's the way to winning a woman's heart. So I think sure there's a point we need to learn kuti tikwanise kubata mapota because otherwise one dozi kuti rambisa mudzimba umo ndosatiri mabachelor kusvika ine age yatiri. Yeah, so but zvatiri kuronga kuda kuita manje ngoma sit down and then nemapartners and then tonzwa kuti timbozoitawo zuva ratinoti timbozotsvagirana vazukuru vangu vakawanda. Ina handifarira munhu anogara ari ega. Ndoda kuti mugare muri tutu, hatingakundwe nenjiva vazukuru kana neshiri imwe yaya inonzi iko imwe yaya dzatochengeta kumba inonzi imba angaiwa. That's true. Yeah, I mean, Magata program, yakanaka chaizvo, especially like vana varikuma the diaspora, ichishuma diaspora kunoko. And do you know kuti ndine vazukuru vangu vakawanda vari kudiaspora ikoko kwana UK vandinotaura navo vanenge vachitotiwo sekuru chimbotiitirawo kuti tionane nevamwe vazukuru venyu. Ndotori nevakawanda. I've got a lot of vazukuru vangu vatiri kuda kutoti zveshua indinofara pachano panapa toda kuitawo maclips emichato yenyu vazukuru.
angu tikatofara chazvo no takatofara pamukavhura chano tikatoti no taana kwekutandarira tataona at least hatichafowo tiri chi hatichabidzwa negonzo like one of those things like paculture andandoti paculture wakafa usina mukadzi unogwa negonzo so takatofara kuti no mavhura chano sekuru. So I mean, yeah, we are looking forward to it, and kumoita nguva yoti kupasa kusanganiswawo nevari kumati different places enyika kwatiri kunoku. That would be so awesome, you know what I'm saying? Yes, because chimwe chinhu chatinenge tichida kuita tinesingade kunyanyowesana time zvakanyanya. Munhu ari kuchina tomutsvagira munhu ari kuchina ikoko. Kwete kuti zvoni munhu ari kuchina tomutsvagira munhu ari kuSouth Africa. Ndopepe kuti munongoita 2 minutes rudo rwobva rwatopera because zvinoda kuti mukurumidze maonana. Munhu ari kuUK ngaona neone munhu wake ari kuUK ikoko. Zimbabwe. That's true, I'm just saying, because I actually don't believe in long distance relationships. Because I've actually been in long distance relationships like maybe 6-7 times, and all the time it always ends in a disaster. Yeah. You know, because really, I mean, I never wanted to go no long distance relationship, but I feel it's quite hard. You know. Because munhu wako unofanira kunge uchirika semuchiwanana almost on a daily basis. Ndokuti zvinhu zvese zvifaye, ndokuti dzidziswe sei kuti varume vachona vari kuda kuti tinge chibika kana makicheni machona imomo. Because kana muri mukomana nemusikana muchiri kufambidzana paya ndo paunofanira kudzidziswawo kuti sei kunzi baby unobikawo sei sadza, unobikawo sei muriwo. You know what I'm saying? Yeah, you know, otherwise, my long distance relationship is like, I don't want to lie to you, you know. I mean, it's not that you know, but otherwise, I feel personally good. It's hard work, you know. You need to find somebody who is locally, you know, to do bus and a train. Man, when they get so yeah, Mzukuru, we can WhatsApp call Hedu, you know, it remgoma your bit. WhatsApp call Hedu, you know net. But you can actually do says right na matikit, you can do says right na mkoma Eston. Unopina studio and pane option yeku hide, you can hide and then over pinam studio. Says right pana up. You can take this option also. And please, we am studio Mzukuru. Boy. Yeah, like the reason why I had the face I'm message I'll go pin on studio. I want to message for WhatsApp which is only Magamagara. In Guaika Timbo Batama Kumanzi Natenda Chengeta. Even if Zinganaki, but Zongonaki Rudo, that is very romantic. We love that. Iswaruma, Ogenya Erkutarona Tindoga, Deutanzi, Unombot Bikira Ombichan, as if Vinuka biga jank. I get to Ranjeroka bigas Zingana Soita, but Znotot Nakid. And Yango Pakabika Zingana Soita. You have something to have fun with. Moto nakidzo shamwari zvawabika zvawabika shamwari iwo uchitoti handabika nandozi ndakukuroera nandozi zvawanda sauti zvinongonakidza so hanzi your point that it is where compromising come. Matik, please join. Regandise inonzi link. Regandise link. All right. Hanzi mkoma Eston. Anda Matiki Hanzi Kola. Uriku UK. Can you say the truth about reality on the ground, especially in UK?
I mean, no reality kurewa. Let me put link, and then she try to come to studio as well. Okay, topic iruti zoni. Varume vari kuspenda time vari kunze uku vasingaspend. It's very easy for a man to spend time ari kunze nemafriends than to spend time nemukadzi wake. Why? Hanzi namatika hanzi I'm in Scotland. How's Scotland? Thanks very much for reaching us all the way from Scotland. I'm so excited to have you, and I'm so excited. Nema comments auri kutipa Muzukuru. Thank you very much. Thank you so much. Regandi invite a guest, and then you can just click, and then find the option yekuti uri yekuhaida. You find the option yekuhaida. And it so there's a link up. There's a link, and it link and there's up comment section. Yeah. Your boy beat. So Varun join the link, and then pane camera switch it off. The face won't appear. So if you just do like this, we have notice also to open up studio, but we don't want to be seen. Some komangu very good bed. So actually Mkoma Esther is one of the guys who is always supporting my Zim YouTubers. Thank you very much. If you haven't subscribed to this channel, I kindly ask you, Muzukuru, please subscribe to this channel. Also, go and subscribe to our partner, our partner, Your Boy Beats. Let's subscribe also to Your Boy Beats. Tinema's channels akawanda Zim YouTubers. Let's subscribe to Salis World, Ladies Kara, Bangwari Panapa, but very busy. Let's go and subscribe because Ziki also. Otherwise, saying that, Uncle, like your last interview, I'm gonna know Your Boy Beats. That was awesome. I like the background, the layout. That was awesome. Thank you very much. Your boy is a legend. Your boy Beats. Your Boy Beats. So Your Boy Beats, you can copy and paste. You can share that link also. You can share our link here. 2K celebrations. Deny Your Boy Beats. Please, you can put it from a comments, guys. Let's go and watch that video as well. Let's support. That is supported. So also I want to remind you the channel yedu yakunzi Saint TV and it logo redu ndo iro rapo rekubatana, logo redu nderekubatana anditi sekuru ndekubatanidza vanhu pa Saint TV. Takangona kuti zoni let's put zita risinene kuti munhu Uncle Saint TV zviri nani channel yevazukuru. That's good. Like you always say, that's Nevazukuru wasekuru. Channel yenyu. I like that. Channel yevaridzi ne. Kana sekuru vazoita channel yavo vachakuudzai. That's true. But I know the Lofara Saga will know the channel Irukura every day. It needs to Ingama 10,000, you know. By the grace of God. And before long, you know, that's 100,000. Yeah. Welcome, Zukuru wangu. Me. Matikiti, me. How are you? Good. What did I? I'm excited to have you in the studio. By channel,
I'm happy to be here. Anyway, first of all, I'm comment on the previous caller. Kuna previous caller ngachitadi chokubika. Okay. Aenda kunodya wamuti achazodzoka newife yake or something. Okay. Can you hear me? Okay. Tiri kukunzwa. Previous caller ati achadzoka newife yake ati amboenda kunodya madhaba vabika. All right. Avarudzoka. MKC is coming back. Back. I commented, thank goodness, he's not the type of guy I would never want to marry. Okay. Evan tinosiana. But mudzimai wake she's content. Ukatotaura izvozvo achizvinzwa ka munogona kutotorana mustudio. Aiwa ndewake I appreciate that. I respect that. Yeah. But not for me. It's not my cup of tea. All right. Then, so what are you saying? Ndaona semanga makudhonzerana namukoma yo boy beat. Mukoma yo boy vari kuita sezvinonzi. The discussion was about women kuti munowatengera machocolates as if we are just cheap someone. We don't deserve that kind of respect and better treatment. I'm really against that. Okay. Yeah, because sometimes women always kind of empower each other. Earlier on you mentioned vakadzi vana ma-platforms ekubatsirana kana vaita ma-issues. You kind of planning a platform yevarume. Yeah. So don't take us as if we are some item. Okay. Vanongodzi kana paitika problem unongomuvhara something like that. After all, the problem will remain. It will remain. Even if you get a bedroom, the problem, some problems will still stay. That's why I find kana Mark Zonetanaga, because Antanga could talk about that previous city. Come on, they so, because we're not solve that other issue. All right. Pane comment yataurwa namukoma yo boy beats. Wanzwa here pavataura vakati zoni pane masoroverwo anoitwa nyaya aripo two ways to solve this problem. There are some other issues. Avanyora vakati zoni mamwe achona chiwororo kungosangana pabonde nyaya yobva yatovharana. Kozotiwo imwe yekuti tinotaurirana. Kozotiwo imwe yekuti panenge pachidowo kaspicing kekapresident. Okay, this is I agree with him. I think in the way I see it as a woman, I don't hold up information inside. And that's why you find it. Now your boy, because they went to my gathering, discuss. I disagree for all the women out there. You don't just go to my gathering. I'm gonna discuss that. If you cannot discuss it with your other half, don't bother discussing outside there. Okay. I understand most women are kind of exposing their relationship a lot more than before. I don't know, because of social media. So sorry. If I agree with the caller what she's saying, because especially in UK, you find with a girlfriend or your partner, she spends more time at WhatsApp, at Chichi, she exposes the husband. No problem. So I actually agree with you what you're saying. Vakadzi, they're spending more time on papa platforms sana WhatsApp about their own husbands to their friends, and later on their friends so you know what I mean, Anjadzi? Hanzi namukoma yo boy beats hanzi I think ladies kuzotaura ku gathering is because murume wacho hanzi anenge asingataurike naye kumba. Yeah, it's also that's the other thing. You should know how to approach. The approach is crucial. Matauro umeita naye ndo anodetermine kuti achakuteerera here kana kuteerera.
Iwe Yes. as a woman, takapiwa this opportunity, this privilege, this loveliness, kameka that keke kuti kadeo kataura in a certain way. And then Yeah. I don't care that. So that's why also this other issue upon there. When you remember money Tanaka, but if I want to make up things. Again, it's not kind of make it soften it a bit. But avoid any attack. But prepare babies or also boy. No, don't go through that. So, you know one thing I'm excited about. One thing I am excited about mzukuru wangu ka ndechekuti zvoni iwewe matikiti and your boy beats ka you were disagreeing to agree. Munozivana vanhu imimi. Aiwa, muri hanzvadzi nehanzvadzi. Inani anoda kuti vakadzi vaitise zvinonzi vanongotwita somehow. Because I know there are women who are like that. For example, this is just one example. No offense to anyone. If you guys go and take a girl on the street, you can pay them 5 bond, 5 user, 5 whatever you get here. UK, this is real. I'm sure you know what I'm saying. Even if they're prostitute, you still deserve that respect. That's true. That's true, yeah. You are still prostitute, you are being paid that $5, 5 user. You still deserve that respect as a woman and as a person. Yeah, actually, there's no price. You know, there's no money. Gonna put no amount of money which can fix things. But there are some things which need to be fixed. Mafungiro wangu. Zvinenge zvichitongoda iwewe semunhu kuti ufixe zvinhu. Anyway, I think. And do you know? Yes, I'm listening. Yeah, Matikit. I'm listening. All right. Ndachida kutoti ladies, if you know futi men amotaurwa futi kuma comment usikanzi varume hatigone kunyengerera. Inzwa izve machinda. Ipapo pambotaurwa futi nashaya usikanzi hanzi hazvidi 5 O levels. Zverudo izvi. Hanzi hazvidi 5 O levels. So what do I want to say? Ndingotiwo varume kamwe kautenzi katinako ka. Zvii zvinenge zvichimboitika chaizvo vazukuru vangu. Zvii chinonetsa murudo chaicho chii? Because iwewe ka unofanira kunge uri flexible. Usada kuita chibaba kuchikidzira munhu, kuvhundutsira munhu mumba. Be a partner. And then partners are sometimes people end up kind of blackmailing each other. About you, I'm going to expose you. So if that's one, especially on social media, how much people expose themselves. I want to girlfriend. I know to man nudes. I know to my photos for the whole world to see in those right. Then what? Kuna maure ema kwavo, kuna maure ema prime minister, ema president, ema footballer. They never say things. They just solve those issues in that now. Vanongorerana zvanorerana iko kwazi. Nothing happened. Is it not that Poland who UK? Is that also? That's true. That's true. But what I really wanted to say is, like, really, you know, I think nowadays we have too much bills. No council tax, rent, maybe my shift to my so fires bobo. So you know, sometimes and vakadzi vazano, like, especially vekumusha vakutarisa kuti murume ane mari yakadini, so zvakuti pressure isusu as varume. I think sometimes kuti I mean ndo zvinhu zvandiri kuonawo kuti zvinhu zvokuitika, you know, mupenyu kuti, like, sometimes kana usina kana mari kana zvichinetsa ka, even relationship inonetsawo futi, but kana uwana mukadzi anasonzwisisa, you know, I think, you know, you know, something can be worked out. But this is the issue. Okay, let's put the money aside. Let's put the money aside. But Marino example, Zimbabwe.
My issues are with Zimbabwe. Most of them is not just about land. It's something which is out of our control. It's the whole environment which is allowing our men to be that kind of men maybe we want. So like you were saying with the quality, my issues they with my abuse and also all those things. Now this pandemic, hakuna kana yokuwana warikuwana kuZimbabwe muri kana kumba kusanda hakuna mabasa. Even kana ari kwada kubuda anosvika okudogo kubatwa nemapurisa akusunga and all sort of things. So women should also consider those things. This is the time we need to support each other more than ever. And this is problem which is going to stay is there forever. Even in South Africa right now, most people are looking to a big job on my documents. And I go to UK. Sometimes because they can't my documents, all those things people have to kind of consider. Why is it these things are just happening mostly in Zimbabwe? This is what frustrates me. As someone an exposure, I've been so many places that I find these issues mostly from Zimbabwe. Is it that we are lack of exposure or that I really don't understand. I think at and like you're saying, and sometimes we quickly fall in love with each other just for the sake of Ziana is what am I falling in love with? Let me just wind up time, and winding up that time, somebody else ends up falling in love, and personal love between the two people. I think that's the way the problem is. But definitely we do need education, especially for women. To this out to Mukadzi Anacheng to say how do you interact with Mukadzi, just to have a decent conversation, because such one before in England, I never had a girlfriend as a friend. I used to think to Askana West in Longorana, Papa, you see, that was my problem. And now it's very funny. Like right now, I was actually saying to myself, I actually have got 1 or 2, 3 girlfriends which I actually can call and say, Kundepe, how's everything? How's your boyfriend? How's your husband? Which was taboo to me about 10 years ago. Honestly, I mean, I'm surprised. I do have a girlfriend. I can call and talk to Kundepe. I was gonna say, how's Madon? As wet comes in, but in Zwagambunzo, and direct question to you, Matikit. Yes. And the your boy beats here. And the uncle asked Matikiti, if I were her husband, how does she expect me to apologize to her? Depends on the issue. Usually, it depends. I don't keep punishment. There's no need to put something on the table. You can just generalize it. Well, I think it's over. Let's just forget about it. But if it's a big issue, it has to be between me and you. I don't like outside people. Yes. I don't want outside people. We have to agree with social media. But the first thing we have to agree in when anyone else. And how do you know that people know their own problems? Now, they don't try to I don't realize that later. And you know what? I was married before, and I discovered that I netsana mumbaga say couple. I discovered that I did kataurana tiri two. Zaipera zvakanaka. And chinhu chakatozoita kuti tizosvika patakazoti umwe kwake ka. Well, I think inyaya yekuti pane vamwe vanga vazopindirira mafungiro angu. So vanhu tikange tiri two, inini newe tisi tiri mumba tine tichitozivana kutoti shamwari inini pangu pandareswa ndepakati, iwewo pako pawareswa ndepakati. So it's so much better kuti
tikumbirane regere. And if you love someone, it's good kuti nyaya yekucompromise yawambotaura matiki, you remember? Yeah. Yes, you have to compromise also, and it. Yeah. Nekuadmita, you have to admit if you're on the wrong. Kutongoti ndinofike ndinozviziva. Kuti ndambokuudza, usona kutaura izvozvo. Nofuna kuadmita kuti I think I could have seen things differently there. And another thing also we need to understand, gentlemen, ladies and gentlemen, is uti kana chitukana as couples tofana kuzana zvokutukana zvachona atifana kutukana nezvana mai nezvana baba nechichichi watungotukana tiri two chete, because I still remember my ex akapesa kutukana nezvamai vangu and everything like that, and that's honestly tell even nanasi zvichiri moyo mangu, you know. Yeah, ipapo because shoko rinonetsa ipapo aponaka ipapo zvapona pana ex wangu chero achizoona video rinoirika aipapo ndomuchenesi. She was actually good kuti kana tikamarana tiri two isusuka it was very good. Nyaya yacho nanga isingapinde kumufamily yanga isinei nevanhu, aitogona kutorega kutaura nenika but ogofara zvisingaite namai vangu. Indotokutoti mai vari kuziva kuti vari kufara nemunhu. But ipapo panyaya yekuti kana matukana kutuka moza zvinhu zvinobuda kuna munhu kutuka kwemunhu va. This is also to do with social class, if you may quote me right there. Muzungura nekuakava nemakurira akaita. Pane mama wege like patakaya kunoka. In Zimbabwe, you don't use F word. You don't use F word just like that. Yes. For them, it's their culture. It's an everyday thing. So, zvokuti munhu akutuka asingazive pekugumira zvinotoratidza kuti munhu iyeye ndozvaatova ndomunhu wake. So those are the things you should start learning before you start opening a relationship. Kwanova vanhu vakita you can understand munhu mataurira ke anenge anozvinyanya. Neungonya dai mukatukana musoro kuti uncle kuti haana mvura ambonikuta zvinhu zvekumba kwedu. Even kana mumaconversation chaizwa unoona kuti uyu anenge answera zvinhu negative about my parents or my mom or my sister. Then you need to start doing more investigations there. So zvokutuka kuti munhu anotuka kuti chika matikiro akasiyana zvinodhibana nesocial class yemunhu. Yes. Yeah, that's true. That's true. I agree. Yeah. So I think that's my 2 cents. I'm not saying anymore. I think that's my 2 cents. I'm not saying anymore. You can remove me and apana. Thanks very much. Ndofunga takusarone about 12 minutes kuti tinge tiri tinopedza live streaming hapa shando. Thank you very much muzukuru wangu. Thanks for support. Uncle matikiti asaende atanzi ari kuScotland kauye saka uyu ari paScotland ari padhuze nenika saka matidi kunaye uncle. Usati wapedza kutaura ka. Her husband is sitting just next to her. Thank you. I'm not. She's happily married. Avazukuru vangu ndine ndichikuziva imesi. She's happily married. No, thank you very much. Hapana mukadzi anoramba kuda kuzokwira zibhenzi raunofamba naro, so ndichakugadzira. Uncle, thanks very much. I enjoy and no nofara tichane kuramba chikura and you know zvinokurudzirwa. But thank you very much. Toona kuti number yeye yatachitaura kuti zonipa 2500. Congratulations vazukuru vangu. Thanks very much kune vauya vazukuru vangu tave 2500. Makoro. But otherwise, regarding drop and then my sidelines zvangu comments section. Alright, apakanaka ndaita muzukuru wangu futi abapinda. Alright, ndachida kutaura zita ranga ndichataura kuti vanomuziva. You can exit. Thank you very much Mukoma Estos. Thank you, sir. Thank you. Cheers. Much appreciated. Much love. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye. Yes. Yes, boss. Yes. Chimuzukuru chacho. Yeah. Zviriseko. Musha mzukuru zudi. Pana. Thank you. I've been listening from the beginning.
Well, not from the beginning, but for quite some time. And Okay. I still remember the point you really emphasized. My relationships are not Siana. Some people, Yes. they go into a so-called relationship, but without actually wanting a relationship. Maybe they just want sex. Maybe they just want some Yes. financial assistance. Then they enter into a relationship. I think that's a very, very big mistake because normally when you enter those situations, you're not prepared. Yes. Because I'm not prepared to abuda munhu zvakatosiyana nekuti ruda sex. Because Yes. kana wada munhu sezvaareka, which means you're gonna accept a lot of their faults, like a lot of their weaknesses, stuff like that. But kana wangoda zvesex chete zviya zvinenge zvekunakira zvinopera pangweyo, then you forget it, then you go, you move on, stuff like that. And unfortunately, most of us, we are entangled in this situation already. Takuda kumixa zvese manje kuti sex, takuda business, takuda chichi nemunhu wani. Of which munhu is just not naturally in them, you know? And the other thing you need to point out as well is mentorship. It's also in our culture. We cannot afford to forget our culture because that's our identity. Yes. It's also our information is passed from generation to generation. So what I'm saying here is somebody baba wangu wakadiscover how to keep a woman, how to handle a woman. But Yes. unfortunately, Why it's good? I'm saying like this what your boy Beats was saying, and that truth is we're still learning that zvakadzidziswa anababa vedu 50 years ago and applying it now in the modern world of which Anza azvibude. Is it true? No, the thing is like my fundamentals, one of my fundamentals or principles. Whether each generation is bigger, you don't, emotions have always been there. So I started my mentorship with mukadzi anobehave so on like normally. Of course, not every woman will behave like that, but normally, in general, let's say in general. Whether 1920, 1950, 2020, those things, unfortunately, new generation is still starting to this one. The basic understanding of a woman. And also, what's kind of how to approach. So, we're just going out in the world. We get into these funny relationships now. I just see what's really going on. One culture and they know how to pass information. It's also, unfortunately, for somehow, I don't know, in Zimbabwe, we sort of, we're in a situation where we have poverty on the same side. We have other things to deal with. My families are now disintegrated. One of the trying to bring everything together. You just have to. So we end up adapting other people's cultures, of which can also say culture. It's gonna be very, very difficult to apply that in your life. Like I don't put any mentorship. People don't know. This direction you take. This is also, it will stay in you. And the bonus is to I would understand that I'm independent. You just know what you know. You just know it. You know what I'm saying? Because you had discovered that. So those are fundamentals, I believe. It's just my opinion. I'm just couldn't really correct and whatever, but you can go to our opinion and I'm really happy with when I sang up this for what they said. Yeah. So there are some fundamentals which are true. The generation. Yes. They can be passed on from fatherhood to and stuff like that, and just keep going. I believe so. Yes. Anayongero. Hey, Mukoma. Yeah, your boy Beats. Ava manje vakuru avo kana mazita avo tinototya kumadada. Come on, your boy Beats. Let's say come on, your boy Beats. I'm really interested in what you this think. One, the men ndo vanonzi kovabhatizo. How about Roba? Vanga vachida kungoti grace. That one
chizaka vanonzi ndozigo TV vachioneva. Oh, ndozigo TV. Ndafunga ndiyo boy. Okay. Handina kuziva boy. Okay. Much excited mukadzoka futi. Think vadzoka. Yeah, but your show is very helpful. Ndo mashefu edu kubasa. Ndanga ndati kozva ndosara ndikaita munyama pachannel panapa. Kana ndanichedza kudzima mic ndanichinzwa echo. All right, welcome Koma. I'm greatly humbled nekusapotewa nevakuru vedu pabasa. Kana ndimana anasikuru remember. Ipapo apona but pabasa manje vaita kuti tisvike this fun pasina imimi tasingasviki. Chisekuru chacho hachibude kana musipo. Madi. Mushe zviri kudii? Ndaona topic wondingangoti rega ndingopura ndinoita ka contribution. Thank you very much. I'm greatly humbled. Right, guys. All right. Our the Zigo TV, and so let's subscribe also to Zigo TV. Also, kune imwe channel yao inonzi Zigo Afro. Go and check. Go and check. Koko ndokwatikuda vanhu. We need a lot of people there. Let's subscribe to Zigo Afro. And it. Zigo Afro Dance TV. Yes, Zigo Afro Dance TV. And it. So, guys, let's subscribe. Mukoma manzwa nyaya yanga ichitaurwa panapa nyaya yekuti hanzi pane mamwe mafundamentals yachitaurwa nakola vedu vakahaidha handiti vanga vachitaura kuti pane mamwe mafundamentals ekuti izvozvo hatichagone haigone kuchinja handiti kusapotwa namukomayo boy beats kuti hanzi mafundamentals iwawo they are ndo makey ekuti kunyange tiri parelationship ipi neipi pane zvimwe zvatinogona kuti izvi takumodernize kozo zvimwe zvekuti hazikufanira kuchinjwa, we cannot modernize. Ndimi makatidzidzewo tidarika nyaya yacho iri kundiremera isu ana sekuru zviri kuti Well, I think pandaona description yanganzi why is it vakadzi varume havadi kunge kuswera nevakadzi vavabereka nati something like that. Ndanangondotanga hangu ipapo maonero angu ndeyekuti number one, ukatoswera nemukadzi wako iye mukadzi wako ndiye anototanga kutokuona ngo wakapusa stereki nevamwe vakadzi vake vanenge achitamba nawo. Tonzi baba vekwangu imhengera mumba. Handingakura pane wedhi rataitodzidza kutyoro rainzi mhengera mumba. Ranga risingangoapply kuvana vakomana vanenge vachiramba kukura, but raitoapply kuna baba vekuti mai vachitsvaira vanenge varipo, mai vachisuka vanenge varipo, mai vachidzura vanenge varipo, mai vachidini, everything that mai vaiita vanenge vangoripo. Baba vaibva vanzi mhengera mumba kana chichiandito, but aitarisirwa even kudhara. In our cultures you would not find ningi murume achingogara angori muswe nemukadzi wake, achingogara mugotsi memukadzi wake. Ndosaka kwangu ine matare, ndosaka kwangu ine nhau dzekuti vainovhima, ndosaka vaenda kurukova vanga vasingagogara vari nemukadzi wavo. So right now because of modern world yatiri kupinda, handiti vakadzi vane tumwe values tungori sili, tumwe twatinoona mumamovie twekuti varume vanogara vachingokumbira regerero. Pakaita chinenge chaitika murume haabvumidzwe kushauta, anonzi aita unhingi inonzi abuse, zvese zvingori sweet. Saka one of the sweetness wacho ndewekuti unogara nemukadzi wako, you choose spending time with your wife all the time and never with your friends or never with counterparts. And I would think that it doesn't mean kuti kana ndaswera nemafriends angu, it doesn't mean that I don't love you. I believe that in every relationship there is something which is space. In space it applies to every relationship. It might be friendship with me and
uncle. It might be a relationship is in love with me and my girlfriend. It needs that space to breathe. That space to breathe, that space to saka ndo zvandofungawo kutoti ukatoswera ungori nemusikadzi wako unotosikwa nemukadzi wako kana neshamwari dzemukadzi wako kuti uyu chituta. Exactly. Something like that. And then vangachitara fundamentals, and yes, I believe they are fundamentals. What really changed is the way we apply ourselves on those fundamentals, depending on which time and age we are at the time. For example, my fundamentals ekudhara, let's say I gonna mukazi, she should respect her husband, she should show reverence to her husband. Mukadzi aipfugama, mukadzi, something like that. These days, it might not mean kuti mukadzi anofanira kupfugama. In a modern world, maybe it's no longer applicable kuwana mukadzi achipfugama kana kuchikora muzuva. But her attitude towards me, it can show me kuti she respects me as her husband, even without having to bow down, even without having to call me by mutupo kuti atezvara. That is kuti baba kana samaita. That sense of kana kuti dependence on me, it can show me that this lady, she respects me, and me as a husband ndogona ngenda kusatarisirwa kuti protection yayo kuti I'm the sole breadwinner. Mukadzi wangu anogona achienda kubasa, but the fact kuti mukadzi anogona kuti achienda kubasa, she wants me to pick her every day from work. It shows that she recognizes me as the husband, and I recognize her as my what? As my wife. In our own, how do we apply those fundamentals? But those fundamentals, they don't change. We should not violate them. The moment we violate them, my real problems. Exactly. Yeah, because the thing is, like, I always think if you look at our culture, right, there was something, men were hunters, women were gatherers, and itself zvaitita put everything into perspective. Saka murume ukasvika kumba usina mhembe, ndingopa example chete, usina mhembe kana usina pfuro kana something tangible chinoratidza kuti wabva from hunger, waitonzi urizi mbwende kana kuti urizi chichi. Saka in the modern world, ndinokuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvefamba so zvekuti murume you just have to do it. You don't have to be told to do it. You just have to be responsible. And the woman as well can also be responsible. But apana chakaipa kuti one day maybe twice a day, who knows, or anytime I feel like I want. Then you know what, they've been asked to do a recipe can have funga man. So in a sort of a romantic way. But unfortunately, in the modern world, Magus Kamang rules which equality 50-50. Unfortunately, when I find equality 50-50, they do not understand the psychological or the emotional side of how it can affect people in the houses. Because naturally, even the way they think or even the way they tend to react to situations. So unfortunately, if it's misquoted, my goodness me, Mumba Munitika in imbalance or instability. It would be well, like this is not really me. I can't, this is not or something like that, you know? Something along those lines. I would want maybe to agree with you, especially Banawe equality or something like that. A lot of people who are forefronters in this gender equality run, and most of them, they have got failed relationships. A lot of them, they are not in any relationships. And, and the method that they want to use, they know that it has never worked. But they want to teach those who are still in relationships how to do it equal. And so this is my position on gender equality. And I believe relationship makambeta zviya zvemapuzzle kana zvetetris chigame chacho kuti unenge une missing blocks. Missing blocks anenge achikona you get the idea. So this is how a relationship by God has been created. Or those who don't even believe in God, we can say this is how a relationship has been
created by nature. And it's some pieces which fit. No one has got it all. Something is lacking on the male side, and something is lacking on the female side. And the male has got something to give, and the woman has got something to give. That is even how the way we are made physically is totally different. We need that's each how other. nature. That's how nature created it. Of course, our mind, it can be the same, the way we interact, but we should acknowledge that we are different. You will never see murume akatakura pamuviri. So Mkoma Zigo, ndoda kubata muromo mubve mapindura yanyorwa nayo boy Bitsu. Hanzi Zigo and Kolaka. And do you think the gender equality should apply in a marriage and relationship or only at work? So pamuru peza ku pamuru taura zwamuru taura. Answer this question also. The question and to pindura. You will never see. I want nature to take its course. You will never see me carrying a pregnancy. That is how nature created it. And you cannot argue with me, why is it I'm carrying your pregnancy? You are the one who should be carrying your pregnancy. Because you know it's nature and So after you get that baby and you cannot start denying gender equality and this is you should take part in this because you know it's nature and so that itself it should tell you the role to be taking care of the child at home when that child is still young and it lies with the mother, whilst the father is going to find something to take care of both the mother and the child. Exactly. And it's not like I'm cheating you or I'm suppressing you. And ininiga ndikuenda kutonotsvaga kuti ndichengete iwewe nemwana nemukaka anditi mwana ega ini ndichinosunza saka both of us we are complementing each other for a common cause. We are working together for a common cause. And the moment you say kuti no, it's gender equality and so in this relationship my child is not going to be breastfed for 1 year. My child is going to be breastfed for 2 months. I need to go back to work and something like that. And the one whom we are not doing a favor is our child. And because children, they don't need children. Yes, they need money to be taken care of the child. But what they really need is parenting. And the best person to give them that kind of parenting is the mother. And not a maid. You can say I'm going to live there with a maid and that child is going to take chititi chekusaka and then kuzobuda mavideo maid achikika mwana maid achigarira mwana and you are all angry, but what it just tells you is that you don't love your child as much as you love your job, because you are willing to leave your child and go for your job. You're willing to protect your job and so that can be totally equal to being inhuman and one. That's what vana vedu sometimes atozogone kuvacontrola even kana vakura because we didn't give them the parenting. The one who gave them the parenting was a maid, and the maid gave that child the parenting that she saw fit. Yes, exactly. To his or her parents, you were not there for me. Can I say you're not there for me? I said I'm not thinking about Christmas. I'm not you're not there for me emotionally. That's what they mean. And unfortunately, it happens every time. So that's gender equality in a marriage, and it's not about us competing against each other. It's not about us trying to be 50-50. This is a relationship. It's not a partnership or a business. The shareholders, something like that. This is a relationship, father and mother. What I emphasize, is we are not competing, but we complement each other in every
compromise. Number one, we need to complementary. And so that's exactly what we mean. And so we complement each other in this way, the same way that we agree that you can carry the pregnancy and I won't be carrying the pregnancy. And because when you are carrying the child and I want to sleep, I'm going to stay with you while you're carrying the child. I'll be running around looking for things that you need while you are carrying the child. I'll be providing the love, I'll be providing the care, I'll be going around doing this. And even kana uchida undishusha zvinotaurwa nengunzi kana mukadzi aine nhumba anenge achishusha anenge asina munhu wekurova chichichichi handiti I can do that. I can do that. Iwe ndikakurova itori ndakambochinzwa kuZigo TV. That is very iwe ndikakurova let's say ndikakurova iwe, you can actually say that was abuse. I was abusing you, it was physical abuse. But iwe wakazvitakura, you can actually beat me mbama yekungoti nhombe yako ndeyakunetsa, and I can understand it because you are my wife and then when the child reaches a reasonable age, which is recommended even by medical staff, let's say 9 months or we can get back to whatever that we were doing in Chichi. The problem just becomes when you feel like in cheater, I'm robbing you of your of what you could be doing. And what we could be doing. Yet mukoma pane pandiri kuda kutaura pamataura ndisati ndakangana panyaya yekuti mukadzi akakurova, ukarova mukadzi inonzi abuse. Kana nemupurisa akaritaya anouya achimanya umba kwako, atouya achimanya, anotomboita mupurisa futi waabhusa mukadzi. But kana ye mukadzi akakurova, I think it's another topic for another day. I'm going to invite you. But why is it vakadzi vano ukarohwa nemukadzi unonzi murume wakapusa iwewe sewarohwa, kana kuporisi mukadzi amborare kuporisi nenyaya yekuti arohwa murume, vanozvidzokera kumba munogadzirisana. Alright, yes, that's another topic for another day, but it just goes back to now we are now living in a civilized world. We are progressing, we are living in a civilized world. And in a civilized world, we are seeing that use of force and beating people and it's not something that we should use to resolve conflict. And so we don't recommend domestic abuse coming from both parties. No, nothing is justified to beat one another. Whether murume kana uri mukadzi, murume, you should not beat your wife. And you get that, yeah. Then vakadzi vanorova varume, kune varume vanorova navakadzi hope. But this is what I can say. Kana mukadzi achikurova and find a way to resolve it. Even nyango pamutemo, mapurisa anogona kukuseka kokuti kurova nemukadzi. But kana uchida kuti nyaya yayo iendeswe mberi, vanoiendesa mberi. And you get the idea. Because mukadzi uchimudzosera futi ndiye anotanga kutonomhanya kuti andirova. Ndiye anotanga. But I would say kuti kurovana unonzi ati unogona tanga wakangwara. But ameno mhepo dzinongouya nekurovana. Do you know kuti unogona kungorova munhu kambamba kadiki obva adonha pawamurova by mistake, obva aroera nemusoro obva wanopwanyika, obva wechange wakapwanyira munhu musoro pasi, yet wakarova munhu mbama. And saka nhau dzekurovana, it should never be tolerated. And kana kuine vakadzi vanorova varume, iwe murume kurohwa nevakadzi, of course mapurisa anogona kuseka kuti wakapuswa warohwa nemukadzi. But if you want that to be resolved, I don't think kuti mapurisa anoregera kupeswa a complaint where someone is being abusive. And I wouldn't think kuti vanoda. Then pane yange chibvunzwa nayo boy kuti
gender equality does it apply in marriage? In marriage, this is a relationship. This is not a partnership or a competition. Gender equality, I believe, it can apply in the sense of property rights. Let's say you want to have property rights, you want to have chi, and that will be different according to the legal counsel that you would have been given. But in the way that we handle each other in the marriage and chakadaro, I don't think tikatonata kutoshandisa language gender equality rudo rwatodisappear handiti apa sisina yato partnership handiti. And then at work, gender equality at work, we are talking about a whole different thing. When you're talking about work, it's something that is totally different, and at work we don't recognize male or female, old or young. We describe everyone by his or her job description. And so it's if this lady is if she's excellent in whatever that she's doing, she should be elevated to the point that she deserves to be elevated with. If she is not, I don't believe that she should be elevated. And I'm against the idea we are reserving this number of posts for women. Or let's say even in politics, you hear about quota system, that 50% it already reserved for women. No, I'm against that. I believe that if ladies, they believe that they are competent, if they believe that they are equally competent, they have got what it takes for that, they should compete for it. That is the fair ground. If they cannot win it, which means that the favor is not on their side, they should try again. We should not give them an extra advantage. If they believe that we are equal, the level ground should be equal. This is work. You have to earn it, you have to compete for it. But at home, gospel. And I would want to say, in the future, my gender equality movements are misinformed. We are going to be creating my movement, a gender equality, and I have to protect our room. Yes. Because we are the ones who will be at a disadvantage. Pane adachitotaura kuti one of our vision say Saint TV, and one of our visions ndekuti very soon tiri kuzoita inonzi Saint TV amenoti vachaiti Chima Partners, but ndakambosuggesta kuti inenge ichinzi Uncle Saint Foundation for Men. Because varume tinopinzwa busy toshaiwa kutaura naye. So we need to support men. Because if you go, let's say when you are having an earnest discussion, do you know what mukadzi going to tuka ino ndakashata inini nituka ndakashata, and then same musikana patwitter ndobva ndati zoti ndakashata, I will be accused of body shaming. And you see good varume start to abuse and on. And yet at the same time they talk about 50-50 or whatever, gender equality for everything, of which it's not equal. If we disagree, let's say even in the political world, in the governance world, in administration, in corporate governance, at work, management, if you disagree with a point that has been raised by a lady, wakunzi, you are anti-feminist, something like that. So I believe that there's a drawing line that they should know. Good know. Mnenge maku abuse isusu manje varume start to abuse because varume vakadzi takutodawo kuti taomana ma human rights takutofana kuti black men matter. Now, in conclusion, I haven't done but the thing is that I would say that with the gender equality at work or anything, or whatever they're trying to push on, but it should not come at the expense of pulling men down. You gotta end your place in this world. Because I want to go from nowhere, to 50% of women in this category where we don't even know these people. Just for the sake of putting other people on a place they don't deserve. You gotta end the place first of all. Then in a political atmosphere, you gotta be voted for.
Of course, we also emphasize no to violence, against women. We don't want rape. We don't want people who abuse women because they have more physical or whatever that advantage it is. But they're saying fair ground. Let's do from scratch, whatever that is. But of course, you can imagine then lava you have thrown it out of the window. Because I mean, that's the gender equality. So, oh my God, then I don't know what that is called. Like 20% lava. Yeah. So, Nikki, that was my contribution, and I totally agree. But thank you, Uncle. Thank you very much for gracing this channel. I think I'm going to invite you the official. Don't so invite itimbozotaura futi panyaya iyo yegender. Tichitasa futi kuma political views. Because mimdo izoti haikoko ndo kwenyu chaiko chaiko. Kuti toitanga sei yachona kuigadzirisa kubva kumusoro kusvika uyasvikawo mumba, kusvika uyasvika pakunzwisisika nevanhu. Tigone kupatsanura chinhu chinonzi rudo kana kuti tingotaura nyaya yegender equality. So I will be honored kuva nemi channel panapa kuti munge muchititsanangurirawo kuti zvinofamba sei. Well, thank you. Thanks. Thank you. Okay, guys, that was Zigo. So let's go and subscribe to channel yawe new one kunyanya. Put him Zigo Afro. So and it no subscribe Coco and it no subscribe. Iyandanyora panapa. And it Zigo Afro dance. Right. Yes, chiri panapa but akupedza. Nevazukuru, thank you very much for joining us today. And thank you so much. Nekuva panapa nekutsigira. Let's subscribe to this channel. Pane WhatsApp group ripo re Saint TV. You are free also to join the group iroro. And it was Guru. We can join the group iroro. And then look at me tichitaurana kuti channel yenyu Saint TV toifamsa sei. Also tomorrow we are going to have another live streaming tinet chimaita each and every weekend those and it just about time, but at the meantime tinet chimboita mascat. So let's invite vamungatuzanei tinet tichita ma live. Let's share kuti vamwe vauyewo vange vari vanobatsirika. So number dzandakuisa panapa, the WhatsApp number, you can take that number and then totaura ku WhatsApp. Thanks very much Mkoma Zigo. Thanks very much Mkoma your boy Beats. Munonditira zvakanaka guys, murikunditira zvakanaka. Thank you so much for all the love. Nozoti ukapinda muindustry ukaita vanhu vagara varimo vakakusapota basa rinobva rafamba zvakanaka. So thank you so much. Thanks very much. Salis World, she was here. Vatadzavo kupinda mustudio, but she was here. Lady Skara B, thank you very much for supporting. Also tina anonzi Charismandi. Charismandi, check your subs. Cannot let me check for you guys. Let's subscribe, please. Let's subscribe to Charismandi channel. Wandidi gati subscribe ku Charismandi. Charismandi munoidana muchiti chikwe chirungu chacho chinondinetse. Charismandi. So WhatsApp number ndo dzandaisa panapa Vazukuru. Let's talk ku WhatsApp. Regarding ise all right.
hanzi mazoti handichamuudza zvangu ndozva kwandinonomuona zvangu dai ndandine nhamba dzake ka but ndozva padheni pake ndichanomubvunza in person ya ndichanatsonomubvunza kuti all right, no problem Zukuru, no problem. So that's my WhatsApp number, guys. Anenge achida kutaura nauncle, you are free to come line irori here and ndo line recent TV irori here. And it, yes, thank you very much. We had taiva nenguva yakanaka. Vese vapinda studio, thanks very much. Vese vanga vachikomenta, vese vanga vachiviewer, thank you very much Vazukuru. Let's continue supporting Uncle Says TV. Channel yedu ndo yakunzi Saint TV. Tomorrow again we'll be here and it. Nenge tiripana pa same time. Check pa chakuzisa kuti tinenge tichitaura pamusoro pezvei. So in the morning just check topic yedu yamangwana inenge iripo. Each and every weekend we will be meeting tichitaura na Sekuru Nevazukuru. Much love.